nasi Tuesday asi takanga tisipo nezuro tine question and answer session yatinofanira kuti tiite every first Monday of the month. Saka tigone kurega kuita nekuda kwekuti nezuro rakanga riri zuroro. Saka tinenge tichizoita nekutarisawo kuti mibvunzo yacho iripo here. Kana ikange isipo mibvunzo tinozopfuurira mberi tongogoverana nemishoko raMwari. Asi chinhu chakanaka kuti vanhu vagogonawo kuinteracta nemushumiri vachibvunza mibvunzo inosimuka mavari in the process of hearing the word of God. Kana uripo une mubvunzo weshoko raMwari, ndoda kuti uye. Kana waona mumwe anenge achibvunza akupedza, ibva wauya, haikona kuzomirirwa uchifamba uchiuya kuzobvunza. Kubvunza mubvunzo ndo mukana watiri kukupai. Hatisi kukupai mukana wokuti muparidze kana kuti mundidzidzise kuti ndoparidza sei. Kana uchida kutidzidzisa kuti ndoparidza sei, unonditsvaga imwe nguva isiri ino yanditi. Uye kana uchida kuparidza unotsvaga mukana wouya uzoparidza, unogona kuwana ukautsvaga. Saka kana uine mubvunzo, da kuti ngatifambei tiuye kuzobvunza mibvunzo yedu. Kana uine mubvunzo, kana uine vhesi, ibva wangouya nevhesi yako wakaivhura, haikona kuti pane vhesi inowanikwa kubhuku yakati kunge bhaibheri risiri kutengeka, handiti. Kana uinaro unongouya wakavhura wobva watoverenga vhesi yacho yauda kubvunza pamusoro payo. Aripo here ane mubvunzo? Ane mubvunzo? Unozoona kana wana auya kuti vanhu vanenge vakuda kuita makwikwi ekubvunza, oshaya kuti kutya here. Aripo here ane mubvunzo? Pakashaya mibvunzo, vhangeri yekushumira tinayo. Unongori mukana watinokupai kuti tigone kuve neinteraction, uye tinotenda kuti zvinobatsirawo vamwe pakubvunzwa kwemibvunzo. Ipapo panenge pachitoparidzwa. Regai ndipe mukana wekupesera zvakare. Thank you very much for giving me this opportunity to ask the question that I have. Now, the question that I have is centering upon the departed ones, those who are no longer with us, those who have already died. Now, the question is stemming from the place where they are headed. Can we actually say that if one dies, he goes to heaven, or there is a certain place that they will be held before they will be judged? Now, that's my question. Thank you. Okay, regai ndidzokorodze mubvunzo wenyu. Kana ndaresva mubva mandikorekta, ndoda kuti ndigotarisawo kuti ndinenge ndabata here mubvunzo ndisazorasika pakudairai. Muri kubvunza kuti kana munhu afa anoendepi, nzvimbo yaanenge ari inonzi chii, anoenda kudenga here kana kusiri kudenga, saka anenge aripi? Ndiko here kubvunza kwenyu? Yes, sure. Alright, mazvita yenyu. Isu panyika ino tinotaura savanhu, asi Mwari kana achitaura anotaurawo saMwari. Chiri kuda kutonzi chidzidzwe navanhu kugona kutaura sematauriro anoitwa naMwari. Kana isu tikati munhu afa, Mwari anenge asingawirirane nesu kuti munhu iyeye anenge afa, nekuti mweya wake unenge wabuda, tosara nenyama, totsvagira nyama ivhu rekuicherera mairi.
Saka tinoenda kunoviga munhu kumakuva toita body viewing toti ande tinoviga muviri wake mutumbi wake kumusha. Vamwe vanovigwa mutown, vamwe vanoitwa inonzi cremation, vanopisa muviri vosara nemadota. Vamwe vanoita inonzi mummification, yekuomesa muviri wogadzikwa mubako wakadaro. It's a process yekupreserve body kuti ite last longer isati yaita decompose, sezvakaitwa muviri waJakobo ari muEgypt paakafa according to Genesis 49. Asi kana tichitarisa matauriro aMwari, Mwari paakaparidza rufu akaparidza kuna Adamu, ndo pakatanga kunzwikwa izwi rekufa. Mwari akati kuna Adamu, nemusi waunodya muchero wemuti uyu ndiwo musi waunofa. Shoko rinopupura kuti Adamu wakadya muviri, asi Mwari unotonzi wakauya mugadheni akataura naAdamu, asi Mwari wakanga ati kana adya anobva afa. Zvoreva kuti Adamu paakadya akafa, asi afa kudaro Mwari wakauya kuzotaura naye akafa. Mwari akadzinga Adamu mugadheni akafa. Mwari wakafukidza Adamu nedehwe remuka akafa. Abhero naKaini vakazvarwa nechitunha chinonzi Adamu. Ndirwo rufu runorekodwa neBhaibheri runoitika pano panyika patigere. Hakuna rimwe rufu runoitika izvezvi. Kunozouya rufu rwechipiri runozoitwa nevanenge vakafa kana Jesu auya kuzotonga vapenyu. Kana munhu afa rufu irworwo, haasisina rumwe rufu rwaachafa zvakare. Pavanhu panongoitika kufa kuviri, kufa kwenzira yaAdamu nekufa kwokuenda mudziva romoto. Yekunotora mutumbi kuDoves kana kunyaradzo hakusi kufa, kuvata. Kuita sei? Kuvata. Ndichaverenga Revelation 20. Hallelujah. Regai ndiverengere shona ndofunga rinotibatsira rikadzireteta ndine chiri correct. Ndoda kuti muone rufu urwo, nekuti vanhu vanotaura kuti vakafa vakaendepi, vakafa vakaendepi. Anza chaiyo ndekuti vakafa tinavo. Vazvinzwa here vadikani? Vakafa varipi? Vakafa tinavo izvezvi, Mwari pano akafa. Zvino ndakaona mutumwa achiburuka kudenga aine kiyi yegomba rakadzikadzika neketani huru muruoko rwake, anga aine cheni huru muruoko rwake. Saka rakati ketani, rwaifanira kunge rakanyorwa kuti ngetani. Akabata shato nyoka yekare, ndiye Dhiabhorosi naSatani, akamusunga makore ane 10 ramazana. Akamukandira mugomba rakadzikadzika, akamufigiramo, akaisa chisimbiso pamusoro pake kuti arege kuzonyengera marudzi kusvikira makore ane 10 ramazana apera. Shure kwaizvozvo unofanira kusunungurwa chinguva chiduku. Verse 4, ipapo ndakaona zvigaro zvoushe, vakagara pamusoro pazvo, vakapiwa simba rokutonga. Ndikaona mweya yavakanga vagurwa misoro nokuda kwokupupura kwaJesu nekweshoko raMwari, navose vasina kunamata chikara kana mifananidzo wacho, vasina kupiwa chiratidzo pahuma yavo naparuoko rwavo. Vakararama vakabata ushe pamwe chete naKristu makore ane 10 ramazana. Vamwe vakafa havana kumukazve kusvikira makore ane 10 ramazana apera, ndiko kumuka kwekutanga. Munhu une mugove pakumuka kwekutanga wakaropafadzwa. Mutsvene, rufu rwechipiri haruna simba pamusoro paivava.
asi vachava vaprista vaMwari navaKristu vachabata ushe pamwe chete naye makore ane 10 ramazana. Zvino kana makore ane 10 ramazana apera, Satani uchasunungurwa mutorongo yake, uchabuda kundonyengera marudzi ose ari kumativi mana enyika. Ivo Gogi naMagogi avaunganidze kundorwa. Kuwanda kwavo kwakaita sejecha regungwa. Vakakwira pakufara kwenyika, vakakomba misasa yavatsvene neguta rinodikanwa. Ipapo moto wakaburuka uchibva kuna Mwari kudenga ukavaparadza. Zvino Dhiabhorosi wakavanyengera, akakandwa mudziva romoto nesuferi nechikara nemuprofita wenhema kuti varwadziwe masikati nousiku nokusingaperi-peri. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena, naiye wakanga agere pamusoro pacho, iye nyika nedenga zvakatiza pachiso chake zvikasawanirwa nzvimbo. Ipapo ndakaona vakafa vaduku nevakuru vamire pamberi pechigaro cheushe. Vaidwa vhesi, ndakaona vakafa vakuru nevadiki vakamira pachigaro cheushe. Vakafa kudaro vakamira pachiberi pechigaro. Havana kunzi vakafa vakamuka. Aiwa, haleluya. Bhuku dzikazarurwa neimwe bhuku youpenyu ikazarurwa, vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Saka vakafa kudaro, vakatongwa, vakafa vari pamberi pake, vanga vakafa. Hanzi ndakaona vanga vakafa vakamira pamberi pechigaro. Ndakaona zvituna, ndakaona vafi vakamira pamberi pechigaro chake. Haleluya. Saka ndaverenga vhesi iyi kuti tinzwisise kuti kana tichitaura pamusoro pevakafa, tiri kutaura saMwari here kana kuti kutaura savanhu. Kana tichitarisa neziso raMwari, vanhu vakafa havavigwe. Aiwa, vanetenge vakafa vozovata vakafa kudaro, vomuka vakafa, vomira pamberi pechigaro chekutongwa vakafa vakadaro. Ngatingati Mwari kuti anoti kudii pamusoro pevakafa. Ngatitsvagei vakafa kuti vanenge vachinzi vakafa sei. Taona Adhamu kuti wanga akafa, asi kune vamwe vanga vakafa vakataurwa naMwari pamusoro pavo. Ande kubhuku yavaKorose chapter 2 verse 13. Colossians chapter 2 verse 13. Yes. Nemi imi makanga makafa pakudarika kwenyu. Makanga makafa pazvitadzo zvenyu. Nepakusadzingiswa kwenyama yenyu. Manga makafa pa-uncircumcision yenyama yenyu. Wakakupai upenyu pamwe chete naye. Wakakuitai vapenyu pamwe chete naye. Akatikanganwira kudarika kwedu kwose. Makakanganwirwa zvitadzo zvenyu mazviita. Vanga vakafa pakudarika kwavo. Saka vatadzi vese vakafa. Pateregai tiende tinotsvaga vamwe zvakare vakataurwa naJesu vachinzi vakafa, tione kuti vakanga vari mumochari here kana kuti vanga vakafa asi vari pakati pevanhu. Jesu unotaura pamusoro perimwe genga ranga rakafa. Mateo 8 verse 21 kusvikira pavhesi ya 22. Mumwe wavadzidzi akati kwaari, mumwe wavadzidzi akati kuna Jesu, Ishe nditendere henyu ndimbonoviga baba vangu. Zvikanzi nemumwe chasha, nditenderei kuenda kumariro ababa vangu vashaya, ndikuda kuti ndiende kunovaviga. Asi Jesu akati kwaari, Jesu akati kudii? Nditevere. Zvikanzi tevera inini, siyana nazvo zvemariro ababa vako izvi. Rega vakafa vavige vakafa vavo. Vakafa vanovigana pachavo.
vakafa vanovigana chii pachavo. Vapenyu ava vige vakafa. Kunyange zvazvo Jesu waitaura nemashoko aMwari, uyo akanga auya nemashoko emunhu, uyo anga ashayikirwa nababa vake panyama, zvekutoti mweya wanga wabuda, but akaita mistake yekuti kwaakaenda nayo nyaya yacho akaenda kuna Mwari. Zvino kana Mwari akudayira, haadayire zvenyama, anodayira zvemweya. Baba vakanzi naJesu nemukomana uyu vafa. Jesu haana kunzwa kufa kwababa vake vepanyama, akanzwa kufa kwaMozisi, ndiye akatanga testament yemurayiro. Saka paanofa testament yemurayiro inobva yatanga. Saka Jesu paari kuti nditendere kunoviga baba vangu, ari kunzwa mazwi tendere kunoviga baba vechinamato chemurayiro. Jesu akati aiwa vekumurayiro vanovigana, isi tiri kutoenda kunyasha, rega vakafa vavigane. Saka testament inonzi yakauya nezvine rufu, inonzi ndeye zvakanyorwa zvinoita sei zvazvo zvinouraya. Saka Jesu aitoti kune vanhu vakafa vanogona kutoti mumwe akafa vanogona kumuviga, vakafa kudaro vane ability yekuviga vakafa. Saka ndicho chinhu chekutanga mukoma. Rufu runotaurwa nenzira mbiri, pane kufa maringe nekutaura kwavanhu, kozoita kufa maringe nekutaura kwaMwari. Kana Mwari achitaura zvekufa kwavanhu, anenge achitaura zvekushayiwa ruponeso kwavanhu. Vanhu vasina Mwari, vanhu vasina kuponeswa, vanhu vasina Jesu, vanhu vasingatende, vanhu vasina vhangeri yechokwadi vakafa. Ndo vari kuzouya kuzotongwa pamberi pake vakafa kudaro, vozonopinda murufu rwechipiri. Wandauda kuti ndipedzese vhesi yedu iya yatambenge takavhura Revelation 20, tione kuti kana vafa vanoendeswa kupi. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe, bhuku dzikazarurwa neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Gungwa rikabuditsa vakafa vakanga vari mariri, norufu neHadesi zvikabuditsa vakafa vakanga vari mazviri. Mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadesi zvakakandirwa mudziva romoto. Ndirwo rufu rwechipiri, ndiro dziva romoto. Saka kana ndichitaura pamusoro perufu isusu tinenge tichitaura kubuda kwemweya munyama, kutaurawo kwavanhu. Asi chinonzi rufu maringe nekutaura kwaMwari hakusi kubuda kwemweya munyama. Chinonzi rufu chakatombochemwa nevamwe vakomana vaive pachikoro chekuprofita pa 2 Kings chapter 4. Vakadeedzera kuna Elisha vakati, munhu waMwari, mune rufu muhari. Asi rufu rwaivemo wanga rwuri poison yanga yaiswa muchikafu changa chabikwa naElisha achida kufidha vanhu namazuva enzara. Rufu ruchatozobatwa rwoiswawo mudziva romoto. Haleluya. Saka ngatinzwisisei kuti ndirwo rufu rwechipiri. Kana vanhu vanenge vakafa vaakupinzwa mudziva romoto vanenge vaakunzi vafa kechipiri. Asi munoda kuti muone nekuti pachapter 20 ipapa ndo pane answer yedu. Mubvunzo wawe kuti zvino kana tashayikirwa nehama tinoti aita sei? Kana imi muchiti kushayika kana kuti kubuda kwemweya harusi rufu, zvino kana mweya wabuda muna Bernard tinoti Bernard aita sei? Zvakanaka handiti? Nekuti Mwari haana kumbosiya vhangeri yake achiti munozofemberawo kana zvakunetsai. Zvinhu zvese zviri mumagwaro. Haleluya. Vatesaronika vekutanga chapter 4 verse 13. Zvino hama dzangu hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pavavete. Verenga itinzwe. 1 Thessalonians 4:13. Yes. Zvino hama dzangu hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pavavete, kuti murege kuchema savamwe vasine tariro. Hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pevavete,
pamusoro pevaita sei? Pamusoro pevakaita sei? Nokuti kana tichitenda kuti Jesu wakafa akamukazve, saizvozvo avo vakavata muna Jesu, kwete vakafa, vakavata muna Jesu, Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaShe hatingatongotangiri vakavata, kuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga, naizvozvo tichava naShe nguva dzese. Verengai zvakare vhesi iyoyi, vakavata kwete vakafa. Vakaita sei? Vakavata. Zvino hama dzangu, hatidi kuti mushaye kuziva pamusoro pevavete. Yes. Kuti murege kuchema savamwe vasina tariro. Yes. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu wakafa akamukazve, saizvozvo avo vakavata muna Jesu Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Mabasa chapter 7 verse 54. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakafa neshungu kwazvo, vakamugedera meno. Stephen akanga aparidza, saka vakamubata, ndokubva vamunzwa achiparidza vakaita shungu, vakageda mazino avo. Asi iye azere nomweya mutsvene, iye akazara namweya mutsvene, akatarisisa kudenga, akaona kubwinya kwaMwari. Stephen ndokubva aona kubwinya kwaMwari, naJesu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Akaona Jesu akamira kurudyi rwaMwari, akati, tarirai ndiri kuona denga rakazaruka. Tarirai ndinoona denga rakazarurwa. Yes. Nomwanakomana womunhu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Mwanakomana akamira kuruoko rwerudyi rwaMwari. Zvino vakadanidzira nenzwi guru. Vakadzivira nzeve dzavo. Vakavhara nzeve dzavo kudai. Vakamhanyira kwaari vose pamwe chete. Vakamhanyira kuna Stephen pamwe chete. Vakamubudisira kunze kweguta. Vakabudisira Stephen kunze kweguta. Ndokumutaka namabwe. Vakatema Stephen namatombo. Zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya. Vakanga vachiona izvozvo, vakanga vakaisa hembe dzavo patsoka dzaSauro, rainzi Sauro, kuti vanyatsotema Stephen zvakanaka namabwe. Vakataka Stephen achidana achiti, Ishe Jesu, gamuchirai mweya wangu. Stephen achitemwa akaona kuti kurarama akuchaita, panapa ndopa akuperera upenyu hwangu. Akadanidzira achiti, Ishe Jesu, gamuchirai mweya wangu. Akapfugama akadanidzira nenzwi guru akati, lay this charge not upon them. Ishe musavapa mhosva yechivi ichi. Yes. Akati areva izvozvo akavata rufu. Manzwa mataurirwo azvo. Akati areva izvozvo akaita sei Stephen, akavata rufu. Saka Bhaibheri kana munhu achinge ashaya ariti afa rinoti wavata, nekuti unenge uri muna Jesu. Ava vakavata vanhu vanenge vari vapenyu. Kana munhu ari mupenyu haafe, anonorara oti kuhama dzake, see you tomorrow, good night. Saka munhu wese anenge ari mupenyu kana achienda kunorara anotaura kuti toonana mangwana, ndokunge ari mupenyu. Kana munhu azvarwa kutsva akaponeswa haachafa zvachose, anogona hake kuvata asi kufa haachafa. 15 dzavakorinde vekutanga, tangirai pavhesi 1 tikuda vhesi 6, tida kuona kuti munhu kana achitenda unofa here. Zvino hama dzangu, ndinokuzivisa ivhangeri yandakakuparidzirai iyo. Inzwai zvikanzi ndinokuzivisa ivhangeri yandakaparidzirwa, iyo yamakagamuchirawo. Vhangeri iyi makaigamuchirawo, neyamunomirawo mairi. Vhangeri iyi munomirawo zvakare mairi. Iyo yamunoponeswawo nayo. Vhangeri iyi ndiyo yamunoponeswawo nayo. Kana muchiibatisa nomutoo wandakaiparidza kwamuri. Kana muchibata vhangeri iyi nemutoo wandakaiparidza nayo nawo kwamuri. Kana musina kutenda pasina. Ndokunge musinawo kutenda pasina imi.
nokuti pakutanga ndakakupai izvo zvandakagamuchirawo kuti Kristu wakafira zvivi zvedu. Zvikanzi ndakakuparidzirai zvandakagamuchirawo, handisiri ndifaunda wevhangeri. Vhangeri yangu yakanga iri yekuti chidzokoredzai ipapo. Nokuti pakutanga ndakakupaiwo izvo zvandakagamuchirawo. Ndakakutambidzai zvandakagamuchira, ndakatopiwawo, handisiri ndakazvitanga. Wakagamuchira kuti Kristu wakafira zvivi zvedu. Zvikanzi ndakagamuchira vhangeri yekuti Jesu wakafira zvitadzo zvedu. Sezvo zvakanyorwa pamagwaro. Zvakatonyorwa futi pamagwaro zvandiri kutaura izvi. Uye kuti wakavigwa. Ndokubva Jesu wavigwa sezvo zvakanyorwa futi pamagwaro. Akamutswa nezuva retatu. According to the scriptures. Sezvo zvakanyorwa pamagwaro. Zvekumuka kwake zvakanyorwa futi pamagwaro. Akazviratidza kuna Sifasi. Akazviratidza kuna Peter. Ipapo nekuna vane 12. Akazviratidza kuvakomana vakanga vaine 12. Ipapo akazviratidza kuhama dzinopfuura 500. Akazozviratidza kune vaitenda vanga vari a little above 500. Kamwe vazhinji vavo vapenyu kusvikira zvino. Zvikanzi vamwe vacho vakaona Jesu amuka kuvakafa vapenyu kusvikira zvino, asi vamwe vavata. Opera Jesu maoko. Vamwe vaita sei zvavo? Vavata. Vamwe vachiri vapenyu, vamwe vakavata. Haana kuti vamwe vakafa. Indava Paul waitaura carefully like that. Unoziva vakomana vakanga vasina dzungu nevhangeri. Vaitaura vachinonokera, vachishumira, vachitya nekudedera. Vaiziva kuti vhangeri haimhanywe nayo, haisi yekuita maune nayo, haisi yekutsvaga mbiri yako nayo, haisi yekuita mari nayo. Vhangeri ine ropa. Unoziva kana yanguva yeHeroes Day kana kuti yeIndependence, unoona makomoreds kuti nyika ino haina kungouya imi mabhoni furi ida kukuyambirai. Kana vaakudaro munoona masaa akutsuka so. Munhu wese anoti zii, regai vataure ndo vanga variko. Haikona yekuda kuita mawara nenyika ino. Yakauya neropa nyika ino yamuri kuona ino. Ndo zvakaita vhangeri yakauya neropa. Rakakosha kupfuura rakaunza nyika ino. Ropa rakatenga vatadzi rine simba kupfuura ropa rakatora Zimbabwe kuBritish government. Hatisi kuti rakatora Zimbabwe kuBritish government harina simba, ayo rine simba nekuti rakatipa independence. Asi ndakataurwa rimwe zuva ndikati ngavasazvikudza futi nekuti kuita mboni free hausi umbwende. Vakaenda kuhondo ndando vanga variko mazuva ewa. Daita iwe kuti aikoendawo futi. Unofunga kuti aitadziswa nei? Inongoriwo mukana wavakangoita sezvavo wavakakowanawo. Asi tinovatenda zvedu ndavakaita chinhu chakanaka, havana kuita makwara. Right. Jesu wakafa akamuka according to the scriptures. Akazviratidza kuna Peter, akazviratidza kune vane 500 vanopfuura. Vamwe vacho vachiri vapenyu kusvikira nhasi, asi vamwe vacho vavata. Right. Indava asiri kuda kutaura kuti vamwe vacho vakafa. Indava ari kuti vavata. Nekuti vabvunza kuti kana vanhu vafa mweya wavo unoenda kupi. Saka ndisati ndadaira mubvunzo wavo, ndida kuti ndivaratidze kuti mubvunzire iwoyo une kutsauka kwawakaita. Kuti vamwe vakafa havana kwavati vaenda tichiinavo zvedu. Pfundari pasati pako uri mupenyu here? Nekuti kuisa ma-earphones munzeve hakusiriko kunoti uri mupenyuka. Sei Pauro waisada kutaura zvekufa kwevanhu asi waitaura zvekuvata kwavo?
kana achitaura vanonamata aitaura kuti vakavata, achitaura vakatenda aiti vavete, achitaura vakaponeswa aiti vavete. Hana kumbobvira akati vakafa. Kana munhu aponeswa ahafere. Ande pa John 11 ndo pane answer yekuti sei Paulo waisada kutaura kuti pane vanhu vakaona Jesu amuka, vamwe vacho vapenyu, vamwe vacho vakafa, sei aitaura achiti vamwe vacho vavata. Ngatitangire pa verse 22. Jesu ari kuuya kumariro aRazaro. 4 days Lazaro wavigwa, wafa wavigwa kare. Lazaro wakanga afa akabva avigwa. Ndokubva Jesu auya, ndokubva achingurwa naMarita. Maria wakanga asara kumba, asi muridzi wemba akanga ari Marita. Ndiye akachingura Jesu akati, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu Lazaro haaifa. Taurai tinzwe kuti invent iyoyo yakaparidzwa sei. Ndo pane answer yekuti sei Paulo wairamba kutaura kuti munhu kana achitenda anozonzi afa. Ndo pane answer, ndo pane mazwi aJesu ipapa. Verenga itinzwe. Kunyange zvino ndinoziva kuti zvose zvamunokumbira kuna Mwari. Wanatangire pa 20 titsvage circumstance yacho yakafamba sei, yakatanga sei. Zvino Marita wakati achinzwa kuti Jesu ouya. Marita wakati achinzwa kuti Jesu ari kuuya, akaenda kundomugamuchira. ndokubva Marita auya kuzoreceiva Jesu kumariro. Asi Maria wakagara mumba. Akasara hake ari mumba. Marita akati kuna Jesu. Marita ndokutaura kuna Jesu, Ishe, dai maiva pano. Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. hanzvadzi yangu dai isina kufa. Kunyange zvino ndinoziva. Kunyange zvino ndinoziva kuti zvose zvamunokumbira kuna Mwari, Mwari anokupai. Mwari uchakupai. Yes. Jesu akati kwaari, hanzvadzi yako ichamukazve. Chikanzi hanzvadzi yako ichamuka zvakare Marita. Marita akati kwaari, akati ndinotenda kuti achamuka pazuva rekupedzisira. ndinoziva kuti uchamukazve pakumuka nezuva rokupedzisira. Yes. Jesu akati kwaari, ndini kumuka noupenyu. Ndo pane answer yekuti sei Paulo achiramba kuti kana munhu atenda azonzi afa. Zvikanzi naJesu, I am the resurrection and the life. Unotenda kwandiri, Whosoever believes in me, kunyange akafa, even though he were dead, uchararama. he shall live. Mumwe nomumwe uri mupenyu, Everybody who is alive, unotenda kwandiri, who believes in me, haangatongozve. shall never die. Tsokodzai mazwi aJesu. Ndini kumuka noupenyu. I am the resurrection and the life. Unotenda kwandiri, Whosoever believes in me, kunyange akafa, even though he was dead, uchararama. yet he shall live. Mumwe So, nomumwe mire. Ndini kumuka, ndini upenyu, anotenda kwandiri kunyange akafa, akatenda, akafa kudaro, anorarama. Zvekuti Marita ari kufunga kuti ari kurehwa ndiRazaro. Izvo Razaro mucherechedzo wevashakabvu vese vari pakati pevanhu. Muguva muna Razaro machechi ari kurehwa. Machechi ndo makuva akapindwa nezvitunha zvese, chitunha chese chine guva racho. Amen. Saka guva revanhu vari kuva vaJudha rinonzi Old Testament. Saka Razaro achinzi akavigwa muguva, akavigwa mubako raitozoda kubviswa dombo kuti amuke. Bako iroro manje ranga iri Old Testament. Asi iri Old Testament kudaro yanga ine zidombo ranga rakatsitsirira vanga vakafa kuti Jesu kana akadedza kuti Lazarus come forth, anouya akaurayiwa futi nedombo, akadhumira padombo akafa. Saka Jesu asati amutsa Razaro wakatanga ati bvisai dombo. Nyamba kubviswa kwedombo kurivheswa kweheresi yakaparidzwa navaFarisi mumurayiro. Bvisai dzidziso dzavaFarisi, bvisai dzidziso dzavaSadhucei. Saka Jesu asati amutsa vafi zvitunha zviri mumurayiro, akatanga abvisa dombo revaFarisi. Mune nhamo yevaFarisi navanyori, muri vanyengeri, nekuti makatemerwa kuparadzwa kunozouya. Munoti kana munhu akapika netemberi hazvina hazvo, asi akapika negoridhe riri mutemberi une mhaka. Imi mapenzi, chikuru cheichi goridhe riri paatari netemberi inonatsa goridhe. Mune nhamo imi vaFarisi navanyori, muri vanyengeri,
munobvisa zvegumi zveminte anuse nekumini musingateedzere zviga zvinokosha zvemurayiro zvinoti kururamisira mhaka nengoni nekutendeka. Maisafanira kurega izvozvo nekuti muite izvozvo. Muri vatungamiri vakapofomara munomimina runyunyu muchimedzangamira. Zvese zvaari kuita Jesu ari kubvisa dombo kuti kana aroverwa pamuchinjikwa vafi vagozobuda muguva rinonzi Old Testament vorarama zvakare. Saka Lazaro ari muguva vatadzi, mutadzi wese ane guva rake raanopinda. Hakuna chitunda chinoorera mumba, munhu wese akafa anowanirwa guva. Saka wese akafa pakudarika kwake ane chechi yake inonhuhwa yaanogara, inoparidza vhangeri isiriyo, inogamuchira zvituna. Hakuna munhu akambovigwa ari mupenyu, hakuna munhu akamboteedzera murayiro kana ari mupenyu muna Mwari. Zvituna bedzi ndo zvinoteedzera murayiro. Amen. Ndo zvinobvisa chegumi, ndo zvinobata sabata. Zvituna. Hakuna munhu mupenyu anoitwa madzibaba. Hakuna. Unotongoita chituna wojoina sowe rajakosi. Wotanga kuti madzibaba Pejineki, madzibaba Andria, madzibaba Hosia, madzibaba Pio. Zvinongopinda makuva anongopindwa nezvituna bedzi. Amen. Saka uri kuona here kuti idzokorodze pane pandiro tibate kuvaida kubva tisati vadairaka. Yes. Ndini kumuka neupenyu. Ndini kumuka neupenyu. Unotenda kwandiri. Anotenda kwandiri. Kunyange akafa. Uchararama. Anotenda kwandiri kunyange akafa. Unenge uri mustate yekunzi wakafa asi uine mukana wokuti utende wakafa kudaro. Yes. Wakafa zvako but ukatenda uchararama. Anotenda kwandiri ni kunyange akafa. Jesu ari kutarisira zvituna kuti zvigotenda kwaari. Yes. Idzokorodze vhesi. Ndini kumuka neupenyu. Ndini kumuka neupenyu. Unotenda kwandiri. Anotenda kwandiri. Kunyange akafa. Kunyange akafa. Uchararama. Achararama. Uri chituna kudaro ari kutarisira kuti utende kwaari ugozorarama. Saka handiti shoko roti kutenda kunonyanya kunzwa. Yes. Uye kunzwa shoko raMwari. Saka handiti Lazaro anga akafa. Handiti Jesu akatodeedzera akati Lazarus come forth. Ndokubva anzwa akafa kudaro. Jesu akati Lazarus rise up here. Handiti akati come forth. Zvazadziswa kazvaareva. Unotenda kwandiri kunyange akafa achararama. Uyu Lazaro ari papa anga akafa akatenda ndokubva amuka akararama. But Lazaro haana kurarama. Lazaro akangoshandiswa bedzi kuti Jesu aparidze vhangeri yekuti vanhu vanomuka sei kuvakafa. Tokumuka kuvakafa kwechokwadi kwete kwaLazaro. Lazaro paakamunzwa dai akarega kutenda shoko raMwari aitenge akafa iye akamunzwa kuvakafa. Chituna chakamunzwa kuvakafa. Nda akanga amunzwa kuvakafa panyama but anga asati atenda shoko raMwari. Yes. But Jesu wakamushandisa kuti aparidze vhangeri yekumuka kwavakafa. Hakuna munhu anga ari mupenyu Jesu ari panyika ino ndiye ega anga ari mupenyu. Yes. Kusanganisira ana Johani naana Peter vaanga ainavo vanga vakafa. Amen. He was the only man alive. This is not a revelation. Yes. No, this is not a theology. This is actually the true gospel. Yes. According to how Jesus preached it. But each of one here, 16:16, 14:16, 14:16 za John, 14:16. Neni ndichakumbira Baba. Ndi Jesu ari kutaura nevakomana vake zvikanzi hapana ndichakumbira Baba. Vachakupai mumwe munyaradzi. Vachakupai mumwe munyaradzi. Agare nemi nokusingaperi. Achagara nemi nekusingaperi. Mweya wezvokwadi. Ndiye mweya mutsvene, mweya wezvokwadi, ndiye another comforter. Nyika haigone kumugamuchira. Zvikanzi mweya mutsvene apfana, nyika iri kunzi nyika vanhu vasingatende. Vasiri kuda kutenda vhangeri yake.
Zvikanzi nyika haigone kugamuchira mweya mutsvene nokuti haimuoni zvikanzi nekuti iyo nyika haione mweya mutsvene kana kumuziva uye nyika haizive mweya mutsvene. imi munomuziva Imi mweya mutsvene munomuziva nokuti ugere nemi izvezvi ari kuti ari nemi izvezvi uchava mukati menyu arida kutozopinda mukati menyu. handikusiyi muri nherera Handikusiyei muri nherera ndinouya kwamuri ndinodzoka kwamuri. kuchine nguva duku Pane nguva diki hapana nyika haichazondioni nyika haizondiona asi imi munondiona imi munondiona nokuti ini ndiri mupenyu ini ndiri mupenyu nemiwo muchava vapenyu imi muchatozoita vapenyu leta. Ini ndega ndini mupenyu mungaita vapenyu imi munoitwa vapenyu nei? Ndinotofanira kukufirai pamuchinjikwa ndamuka kuvakafa mozoitwa vapenyu. amen Makafa muna Adamu kufanana nemunhu wese. Munongori vanhu vari earmarked beds for salvation. Saka aitofamba nezvitunha zvake nazvo. Saka uchiona ana Johani vakabvunzira Jesu Samaria harina kutendeuka. Zvikanzi naJohn naJames tumirai moto. Jesu akati mweya wamina hausi waMwari. Aika komunogoti vane madhimoni dzingaika zvikanzi zvitunha ndotozozviona leta. Peter akarasika zvikanzi Satani. Aitoziva kuti Satani ari kugara padhuze anopinda muzvitunha zvangu zvandinazvo izvi. Handina choice ndinongowaya nazvo ndozozviponesa nekuti paari kunofa pamuchinjikwa ari kunofira vatadzi. Ava vagone kufanira kuponeswa muchinjikwa usati wari umberi waJesu. Vanenge vaponeswa nei? Nekuti kana munhu akati ndikuenda kunokubhadharira bheu kukotu iwo uri masales haungasara uchiburiswa bheu usati rabhadharwa. Unonge uchingoziva kuti ndanzi ndiri kubhadharwa bheu nhasi pamwe ndinobuda bheu ikabhadharwa. Saka naPeter vanga vataura kunzi hapana ndokuti mubude murufu rwaminaro tikunokubhadharirai paKalvari. Saka havagone kuti tabuda mujeri izvezvi hamubude zvekumhanya regai ibhadharwe bheu kotozoya mapepa anoti bheu yabhadharwa. Maprison officer haugone kuenda kwavanhu woti ngofanira riburisa yagara iri kubhadharwa by end of day inenge yabhadharwa. Unotorohwa uchiroverwa dzungu. Hatikuregere ndabheu iri kunobhadharwa. Chinotoda mapepa ayo nemarisiti ayo yabhadharwa bailout. Ona bepa rakasainiwa kunzi anzi ngaapiwe bheu marisiti yabhadharwa. Wovhura seu yako wozofamba. Asi unogona kuti ufano kubhadharwa mari nevamwe madzvinyangwe aunenge uinawo mukati. Hapana rada zvado ndizomutumira kana ndabuda bhozi ndikutobhadharirwa bheu. Vamwe vasungwa vanogona kuti wapinda iwe uchiri mukati. Asi maofficers anenge akakuchengeta haanei nazvo. Ukatoita noise unorohwa futi uchikuda muzivo. Unotobuda uchikamhina wadhidhwa. Ko wazorohwa nguva ida ndaakuita noise. Pamatiti paipe muri kubhadhara bheu ndabva ndaita noise. Hatiri mainzwa nyaya yacho. Saka Jesu ega ndiye anga ari mupenyu. Saka aitotanga abhadharira vatadzi neropa rake pamuchinjikwa. Amuka vozotenda kuvhangeri yake vobva vaponeswa. Saka Jesu anga ati paJohn 11 ndini kumuka nekurarama. Anotenda kwandiri kunyange akafa achararama zvakare. Umwe neumwe anenge ari mupenyu anotenda kwandiri haachafa. Verengai zvakare John 11. ndini kumuka noupenyu I am the resurrection and the life. unotenda kwandiri Whosoever believes in me, kunyange akafa even though he were dead, ucharara. yet he shall live. mumwe nomumwe uri mupenyu Whosoever liveth, unotenda kwandiri but who believes in me, haangatongofi. we will never die. Saka kana watenda uri mupenyu uchitenda hauchatofa zvachose. Death can no longer happen to those that are alive in Christ Jesus. John 3:16, not for God to love the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not die, but have eternal life. Mutemo wakaiswa na Mwari. Anenge atenda kumwanakomana haachafa, waakurarama nekusingaperi. Saka Paulo achiziva kuti ndo doctrine revanoponeswa. Kana vangotenda vakaponeswa, rufu haruchaitika kwavari zvachose. Kana mutende akanga afa, vaisataura vachiti afa,
vaitaura vachiti uvete kuti ane tariro yekuti kana kwaedza achamuka achifanana naJesu. Ava vari kunzi vanenge vakafa, vari kunzi regai vakafa vavigane, vanhu vakafa kare havana kutenda, nekuti munhu wese state yekufa anotanga ari murufu. Munhu wese anotanga akafa. Saka shoko rati imi manga makafa pakudarika kwenyu, wakakuitai vapenyu pamwe chete naye. Takaberekwa naAdamu. Adamu ndiye akaunza rufu. Musi wakadya Adamu akafa. Ndokubva azvara Kaini naAbhero naSeti nevamwe vana vaakazvara. Vaakazozvarawo isu navo. Tese takabva pana Adamu. Takaberekwa nechitunha. Saka chitunha chinobereka chimwe chitunha. Saka shoko rinoti pa 1545 dzavakorinde vekutanga. The first Adam was made a living soul, but the last Adam was made a quickening spirit. Tinofanira kuzopinda muna Adam wokupedzesera. Tobva taitwa vapenyu nda Adam wokupedzesera. Wakaitwa mweya unopa upenyu. Verenga itinzwe 1545 dzavakorinde vekutanga. Zvakanyorwawo saizvozvo zvichinzi. Zvakanzi kudii? Munhu wokutanga wakaitwa munhu mupenyu. He was made a living soul. Adamu wokupedzisira. The last Adam akaitwa chi? Wakaitwa mweya unopa upenyu. Wakaitwa mweya. Adamu wokupedzisira mweya, haasi munhu. Adamu wokupedzisira mweya unopa upenyu. Saka tiri kuona Nicodemus achinzi berekwa patsva. Oti ndikapindere mudumbu ramai vangu. Jesu obva ati aiwa ndezvenyama zvauri kutaura. Chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nemweya mweya. Ndiri kuti munhu ngaaberekwe nemvura, oberekwa nemweya kuti apinde mumambo waMwari. Nicodemus akanzi berekwa kutsva, akabva ataura the only birth yaanonzwisisa semunhu wenyama. Akataura birth yaAdamu. Jesu akati handisi kutaura kuberekwa kutsva nenzira yaAdamu. Ndoyauinayo iyoyo, ndokusaka wakafa. Unofanira kuti uberekwe nemweya uye nemvura. Wobva waitwa mupenyu muna Mwari. Saka kana ndichibvunzwa kuti munhu akafa anoendepi, hatingadayire kuti munhu akafa anoenda kupi tisingazive kuti akafa ndiani. Amen. Ndasiya kamikafoni kangu motikari. Ndakada kudemonstrate something. Kuti wakabata handset, wobva waisa line, inobva yanzi mobile phone. Ukabudisa line, inobva yanzi handset. Kana wakabata line risiri mphone, rinonzi sim card. Kana yapinda mphone, inobva yanzi phone. Munhu akafona kubhulawayo, halo mamuka sei, ndiri kuno kuchitungwiza, ndati ndikuzivisa kuti amai vari kurwara. Anoona kuti munhu ari kundifonera anoshandisa Econet 0774 kana 0734 itelese kai 0715 inet1 kai. Anogona kuona straight away kuti line iri kundifonera riri kuchitungwiza ndererudzi. Asazive handset kuti ndererudzi. Yes. Saka kana ndichitaura pamusoro pemunhu, tiri kutarisa pamusoro pezvinhu zviviri. Tiri kutarisa pamusoro pemweya, tobva tatarisa pamusoro penyama. Tikatarisa mweya nenyama, tinoona kuti chinoonekwa inyama, asi hachisiri icho chipenyu. Mukabata handset so, munogona kutamba magame mukazvirega. Munogona kuona movie pa phone isina line, nda inenge iri memory card. Unononzwa music mukatotamba. Zvoti kana uchitenga phone uri munyowani, unotorerwa kamera yotora photo yakanaka, yoplaya music, yoplaya video, yoplaya game, worowa mari. Wozoisa sim card, woona kuti haibate network.
unenge usisina phone unenge wane walkman unenge wane ka walkman kako was even handset yagona kuita zvimwe zvese ikatadza kubata network haicha qualify kunzi handset. Chakakosha chinoshandisirwa handset kuti munhu agone kufona kuti afone kana handset iripo isipo asi chinonyatsofona pafone haisi handset iline. Yes. Zvekuti kana ukajusa $100 kafoni kari ke $20 ikabiwa foni iyoyo ukangokurumidza kublokesa line iroro ukanoreplace line $100 yako inenge irimo. Yes. Asi kana makamine magame muline hamuchengetwe magame muline hamuchengetwe maphotos. Yes. Kana music ndozvakaita upenyu hwedu chiri kulodwa mweya ndori kulodwa necredit inonzi shoko raMwari. Amen. Kana nyama ikanzi yaparara headset yako yatsikwa nemota unoenda kunotora rimwe sim card ukaona riinayo $5 yanga irimo. Yes. Asi kana wanga watenga pouch nyowani wanyura ndo zvakaita vhangeri. Amen. Ukaita mari stereki watenga pouch nyowani ukapromotwa ukanzi hawa MD wecompany waupgrade Android yawanga iri mufoni mangu musi wainonzi yapwanywa nesoftware inenge yapwanyika futi. Yes. Kana kuti unogona kunzi hawa MP watenga memory card nyowani musi wainotsikwa zvese zvinobva zvaparara chinongosara bedzi iairtime yanga iri pai yanga iri paline inosara. Yes. Airtime inosara. Yes. Saka Paul anotaka we brought nothing into this world, it is certain we shall take nothing out. Saka mweya wemunhu mweya ndiwo munhu. Genesis 1:26-28 inoti kuti and God said let us make man in our own image and after our likeness and let them have dominion over the fishes of the sea, the fowl of the air, the beasts of the earth. And so God created man in his own likeness, male and female created he them both. And he said to them, be fruitful and multiply, replenish the earth, have dominion. Asikwa munu. Genesis chapter 2 verse 7. And God formed man out of the dust of the earth, and he blew the breath of life. Ukaverenga the Greek manuscript there, the breath of life pakaiswa nyuma ndo yakaiswa ipa mweya. But kana uchiverenga the Greek version mweya mutsvene hanzi nyuma anonzi nyuma hagion. Yes. Hallelujah. Mweya mutsvene. Saka pane mweya wemunhu poita mweya mutsvene, pane the human spirit poita holy spirit. Pese paunoona pakaiswa s mukuru pachitaurwa spirit pari kutaura mweya mutsvene. Pese pakaiswa small spirit pane zvinhu zviviri zvinogona kunge zvirehwa. It's either mweya wemunhu kana kuti mweya wetsvina unonge uchirehwa na small s. Yes. Zviri kunzwika zvandiri kutaura. Amen. Saka kana isusu taona mweya wabuda tinobva tati munhu afa. Chiri wrong pakutaura ikoko ndechekuti line rabuda iri muhandset kana risina kublokwa phone haina kufa ndamukarisa mune imwe handset rinoshanda. Yes. But kutaura kwevanhu vasinganzwisise vanoti kana line raburitswa muhandset vanoti phone yafa. But isu hatidaro isu taakuziva mafoni. Amen. Unotonzwa achiti no handset line rangu harisi muhandset ndipewo ka handset yenyu yangu ndifone line rangu rine mari kungoti handina zvangu handset. Ukanzi ndipowo namba dzako uine line riri muhandset unotomutaurira namba 0772 uchiziva kuti ndikangosvika kumba foni yangu yandasiya pachaja ndobva ndaisa sim card rangu ndakutofonerwa. Asi kana uine handset hauna namba dzaunopa vanhu. Uri pauro namba dzei? Hakuna namba dzinokiyesha mwana.
kana namba dzinonzisemza kana munhu ari mupenyu zvinongoreva bedzi kuti mweya uri munyama but mweya ndiwo munhu nekuti shoko rati let us make men atosikwa naMwari akafanana naMwari ndokubva azonzi ngatimugadzirirei muviri ndobva muviri wagadzirwa muviri wakagadzirirwa munhu munhu akanga ariko asina muviri. Yes. Amen. Saka uchiona kana munhu anzi afa vanhu vanoti handei tinotora muviri wake iye ke wacho haasisipo chasara iproperty yake inonzi body. Yes. Saka kana munhu afa ndipo vanozoti zvechokwadi mweya uya ndiwo munhu chasara wa muviri wake. Saka ndo chakavanzika chaMwari chiri kunetsa vanhu kusvikira manheru ano. Munhu akafa anoenda kupi? Munomuziva here munhu wamuri kuti munhu anenge afa ndiani? Amen. Funzare pasaidi pako munhu munomuziva here? Hapana atamboona munhu panapa kutaura chokwadi. Itebhenekari dzatiri kungosunta tichiuya nadzo. Yes. Saka uchiona kana warwara negumbo unoti gumbo rangu riri kurwadza. Ari kuti rangu ndiani? Musoro wangu uri kurwadza. Ari kuti musoro wangu ndiani? Moyo wangu wakarwadza. Munhu ndiye ari kutaura. Achiti moyo wangu wakarwadza. Iyeye munhu iyeye manje hatina kuparidza nakupindira mvudzi. Munhu iyeye anoshamisa ndichamuparidza zvangu rimwezuva. Nekuti ukamutsvaga zvakanaka akure munhu iyeye. Munhu wese akaenzana nemumwe wake. Dai kuri kunzi unombopuhwa nyasha ukazvinzwisisa tichabata magwara acho. Mweya yenyu yese iri mamuri zvituna zvenyu zvikati kata ikaunzwa panapa yakafanana. The easiest way yekukupa mucherechedzo wemweya uri mauri wakaita secontainer kudaisa rakangodesignirwa kunzi ripinde shoko raMwari chete. Panonzi akati ngatisikei munhu akafanana nesu. Kristu ishoko raMwari. Saka pari kunzi God created man in his image. Anonzi image yaMwari ndi Kristu. Ndiye anzi nepaColossians 1 he is the image of God. Saka takasikwa kumweya takafanana naKristu. Zvino Kristu zvaari shoko raMwari zvoreva kuti kumweya kunodiwa shoko raMwari. Kwakatogadzirirwa kunzi kugozoenda shoko ndokufanana kwatakaita naKristu. Kana munhu achiti ndiri kukura pamweya wangu haazi kureva kuti mweya wake waakushevhawo zviri kuita nyama yake. Haukure mweya uri mukati unotouya uine saizi yawo hautatamuke hauite mudiki. Kukura kwemunhu pamweya kuzadzwa kweshoko kumweya wako. Amen. Mumwe anenge aine twushoma twushoko mumwe akuhafu kuno mumwe hana chinhu. Saka kana usina chinhu ndopa state yekunge wakafa. Ndo vari kunzi vakaita sei ava? Vakafa. Saka vhangeri kana richiparidzwa regai nditaure chinhu ichi musaseke zvakakosha. Nature inoparidza vhangeri rini. Saka pane imwe nature yatira kuti ndiparidze nayo vhangeri iri sensitive asi iri important kuti ndiibate. Ukaita intimate nemukadzi wako achifanira kubata pamuviri, ukangopedza kuvata naye unotoziva kuti zvandaifanira kuita kuti mukadzi wangu abate pamuviri ndatopedza. Hauna gomo raunokwira, hauna ngoma yaunoridza kana pito kuti mbeu yapinda mumukadzi wako isvike kwainofanira kuenda akubata pamuviri. Hauridze ngoma, haujambe, hauite inonzi cheerleading. Mwari achisika munhu zvinhu zvaakasika pamunhu zvinoparidza zvinhu zvaMwari. Amen. Saka shoko rinoti makaberekwa nembeu isingaore, makaberekwa nembeu inogara nekusingaperi, makaberekwa neshoko raMwari.
Saka shoko raMwari rakafanana neseed yemunhu, sperm inobudawo kuna Kristu yoenda kumweya wako. Kana rangobuda bedzi rinonzi haridzokere kwandiri risina kuita zvandaritumira. Rinoziva rega kwarinofanira kuenda. Rinoenda rega shoko kumweya. Saka Pauro anoti ini ndakadyara, Apollo akadiridzira, asi Mwari ndiye akameresa. Kana izvozvo tikatora seed yemuorange tikaidyara, hapana chainoda kubatsirwa nacho kuti imere. Iyo seed yekamuorange ine zvese zvinodikanwa kuti igomera. Ndokunge iri seed isina kukangwa. Amen. Ndokunge iri seed isina kuora. Ndokunge iri seed isina kumbonyengenwawo nediro nebveni. Ndabveni harina mazino akakura ekubanda chibage chese chinenge chiri chakaoma kuti gwa. Inongoruma kamwoyo kaya yodzosera muvhu. Imi mukavhunzira kuti chibage chirimo chakachidyara, asi hachimere, chakadyiwa mwoyo nebveni. Saka kune mapfeniwo evanhu anonong'un'una moyo wevhangeri unova kuburitswa kwaJesu mumagwaro. Rinosara roparidzwa zvaro asi rang'un'unwa kamwoyo kacho. Kunyange mukaridyara mukaisa manyowa sei harimere, harisvike kumweya, asi kubrain rinogona kusvika ukatoti yes. Saka Pauro anoti vane nzeve dzinovavira vachazviunganidzira vadzidzisi pakuchiva kwavo vachivaparidzira zvavanoda. Unenge uchiitwa enticed, hypnotized nevhangeri kunjere dzako, kufungwa kwako, asi kumweya shoko harite sei, harisvike. Hapana chandinogona kuita kana ndakuparidzira ishoko randaparidza riende kumweya wako, handina. As a sower, my duty is to make sure the seed is in the ground. Yes. That's all I should do. Amen. Kana munhu achinge aita rudo kumukadzi wake, hapana chimwe chaachaita. Hakuna kana masenda akuru anonzi chiinwa kuti mbeu yandapinza mauri igoita fertilize tiite mwana. Kutongo kana zvichiitika zvinoitika, kana zvisingaitike hazviitike. Yes. Ndo zvakaita shoko raMwari. Amen. Vaya vanenge vakafa manje havana kuponeswa. Saka Adamu akanzi nemusi waunodya ndo musi waunoita sei, waunofa. Kufa kwaAdamu chakava chii? Chakava kulokwa the human spirit. Yakalokwa ichibva yaiswa key blocker. Mwari akati hapana chinopinda kusvikira mwanakomana wangu auya. Ndiye ega ane mbeu inopinda imomo. Mozisi paridza zvako uchabata shuwa. Saka Mozisi akufa paDeuteronomy 31 akavaunganidza akati, imi vakuru vaIsraeri ndimi chapupu, nemi vaprista vaRevhi ndimi zvapupu zvevanhu ava, naMwari ndiye chapupu against you. Ndakuunganidzai kuti ndaakufa, asi kana ndafa ndikukupupurirai naMwari mupenyu, mucharamba Mwari imi. Nekuti maimuramba ndiri mupenyu, how much more kana ndafa. Izvo Mozisi anga ari testator, aitanga testament. Shoko roti kana munhu achitanga testament, testament haina simba kusvikira wakaivamba aita sei, afa. Saka Mozisi zvaakufa akutaura mazwi ekuvamba testament. Jesu achienda kunofa anoti ndine zvizhinji zvandoda kukutaurirai, asi hamungazvitendeiko zvino. Asi kana iye auya mweya munyaradzi achakuparidzirai zvinouya, muchatenda shoko rake. Saka testator wega wega kana achifa ane mashoko aanosiya ataura. Wekutanga akasiya ati hamutende shoko raMwari kusvikira mumwe testator auya. Testator wechipiri akati muchatenda kana mweya muchena auya. Kuti Mozisi akanga achiprofita kuti hakuna angatende murayiro number 1, murayiro haisiriyo mbeu inoenda kumweya. Number 2, muridzi wembeu iyoyi haasiriye futi, akasika mweya wacho. Saka unonzi murayiro waMozisi ndiye akapa Israeri murayiro. Saka Galatians 3:19 inoti iwo wakapiwa nevatumwa muruoko rwemurevereri. Asi murevereri haasi wemumwe chete, asi Mwari ndiye mumwe chete. Amen. Hallelujah. Zviri kudzika vadikani?
Saka kana taakupindura mubvunzo wavo manje. Vakafa vanoenda kupi? Takashira kudefine kuti vakafa ndana. Kana usina Jesu wakafa. Kuzobuda kwemweya wako munyama hakusi kufa, kutama kwemushakabvu achienda kumberi. Yes. Ari kufa haisi nyama yakwe. Nyama yako pavhangeri haina chayo. Haina chayo nyama ya wina. Yes. Inongori handset yatinokwanisa kushandisa sim card nayo. Ndamukaribata pa sim card megrega amfone. Harina mabutton sim card but ndori ne airtime. Ndori nobvumidzwa kupinda mumhepo. Handset haipinde mumhepo. Saka mwaka zonditi asika handset inofona 911. Ndikati wagona 911 kungotaura bedzi kuti kunokwaipa. Aumbofona ukati makadii mapurisa ndakuti ndikuswedzei. Ukafona 911 ungoitoti dzamere. Kuri kubvira kuno. Munhu akufa anwa poison, tumire ambulance. Ndo inongofonwa yega nei? Ne handset. Ndosakochona shoko richiti maite mabasa enyama. Ndosaka Jesu akauya akanzwa koye 911. Atiri Jesu akauya. Akanzwa koye 911. Ndo zvega zvakaitwa nenyama izvozvo. Kudedza ambulance. Hallelujah. Amen. Right. Nyaya yekutaura zvinhu zvemweya iri dangerous. Nekuti unogona kudzereteta. Vanhu vazhinji vakataura zvinhu zverufu nemweya wemunhu uri mukati. Vazhinji vacho havanamati, vanongori vauki. Saka vachidiscussa nyaya dzakafanana nenyaya yekuti mweya wemunhu unokamira sei. Pane a very thin line. Unopesera wakutaura research work yemaphilosophers nevarume vanonzi maspiritists nemapsychic namasoothsayers namadiviners namanecromancers namaastrologers namafortune tellers. Iboka revauki. Vanhu vanogona kupinda mumweya but vonopinda kumweya wetsvina. Vanopinda mumweya but vanopinda mumweya wetsvina. Kana vapinda mumweya wetsvina vanotouya neinformation. And we are very very careful. Because zvinhu zvemweya zvakanyanya kutaurwa nevakaenda mumweya wetsvina kupfuura vanhu vakapinda mumweya waMwari chaiwo. Saka unongoine ngozi. Ndakaverenga mabhuku akawanda evanhu vanoti ndakaenda kudenga. Ndakafa ndikaenda kudenga. Ndakafa ndikaenda kugehena. Ndikanoona Brenda Fassie ari ikoko. Ndikanoona Michael Jackson ari ikoko. Kana uri munhu anoverenga Bhaibheri wakadzikama sezvandakaita inini. Unoziva uye unowirirana neni kuti muBhaibheri umu hamuna munhu akaenda kugehena akanyorwa imomo. Hamuna kana uinaye izvezvi akaenda kugehena ari muBhaibheri. Uya pane vhesi yacho izvezvi uiverenge. Hamuna. Asi vakapuwa nyasha dzekudongorera mudenga vakawanda. Dhanieri mumwe wacho. Yes. Johani mumwe wacho. Johani muzaruri akapinda akatoona setup yacho yese. Moses haana kupinda akagadzirwa chiminiye chaheaven chaakaturikirwa padenga. Akati chigadzira chakafanana nezvawaona. Akaratidzwa chemashanga, chiheaven chemashanga pa Exodus 25. Shanga chiri chemashanga chaakaona. Haidzodzo dzoda vati kurei dzoda kuzobatwa rimwe zuva idzodzo. Kutaura chokwadi. Mwari haagone kukuratidza gehena
achida kuti ugodzoka uchityisidzira vanhu kuti kwakaipa ngatitendeuke. Mwari haasi kuda marefugees kudenga, ari kuda macitizens, haasi kuda vari kusika asylum. Amen. Kugenda kwakashata bambo ndokutaurira ndakapinda ikoko hade kudenga varume hade tinotendeuka kusaidi kwakaipa uko. Haasi kuda vanhu vanouya out of fear of retribution, ari kuda vanhu vari kuuya in response to the supreme sacrifice that was done by his son. Amen. Ndokusaka kusina kana wana akaenda kugena akanyora kuti ndakanoona Satani ariko. Jesu chete ndiye akataura gehena, ndiye akarisika, haende ikoko, ndiye manufacturer waro. Yes. Saka harambidzwe. Kana uine ngombe ugweru ngaramzi kutaura nezvayo. Ndine ngombe yangu rugweru iri kumakokoba 7 roomed house. Imba yako haurambidzwe. Saka gehena rinotyisa isusu. Jesu haarivhunduke, ndiye akarigadzira. It's one of his many properties. Yes. Zvokuti iwo ukaenda kugehena Jesu anenge asina loss yaaita. Because eventually unenge uri maproperties ake sezvawakaita panapa. Whether waenda kudenga kana waenda kugehena Jesu haana loss. You are still in one of his properties. Iwo ndionenge wanyura ndakunenge kuchipisa. Iye akapinda hatsve. Iwo ukapinda unotsva. Saka hakuna kufunga kuti ukaramba vhangeri Jesu areta losi. Haana losi yaareta. Kana Yes. anenge aitotaurira baba kuti baba vako vana vari kutsva vachira vari kuti hasi raiti. Ndakaiti bonoona. Wopinda moto so wotoona moto uchisuduruka paari. Iye achifamba moto uchisuduruka so uchimutiza. Shoko rinoti mountains melt like wax before him. Amen. Oceans run away from his presence. Kungoti makamujairira musi waakauya ari gwai akarohwa bamba mukafunga kuti akaenza nemi. Muchamona musi waari kudzoka. Amen. Musi waari kudzoka nyangani inorova pasi zvamusati mamboona. Kwepapa ine gomo raenda kupera tiza ishauya. Woti kunyepa here. Zvakanyorwa magwaro hade kuda itiridza Revelation. Unochifunga kuti kunyepa. Chii chaitika. Zvirimo magwaro. Murume uya anotyisa zvausati wamboona. Akanga angouya akazvidzika aine zvaaitaimira. Asi kana zvapera izvozvo muchabata shuwa. Hallelujah, hallelujah. And in Revelation 19, and in verse 6. Ipapo ndakanzwa senzwi ravazhinji zhinji, senzwi remvura zhinji, senzwi rokutinhira kukuru, richiti haleluya. Nokuti Ishe Mwari wedu wamasimba ose obata ushe. Ngatifarei tifarisise timukudze, nokuti mutambo wokuwana wagwayana wasvika. Yes. Mukadzi waro wazvigadzira. Yes. Wakapiwa simba kuti apfeke mucheka wakanaka. Yes. Unopenya. Yes. Usine tsvina. Yes. Nokuti mucheka wakanaka ndizvo zvakarurama zvavatsvene. Yes. Zvino akati kwandiri, nyora uti vakaropafadzwa vakakokerwa kuchirayiro chokuwana chegwayana. Yes. Akati kwandiri, mashoko awa ndaazvokwadi. Mashoko aya ndezvokwadi ndeaMwari. Ipapo ndakawira pasi pamberi petsoka dzake. Yes. Kuti ndimunamate. Yes. Akati kwandiri, rega kudaro, nokuti ndiri muranda pamwe chete newe nehama dzako dzinobata kupupura kwa Jesu. Yes. Namata Mwari. Yes. Nokuti kupupura kwa Jesu ndiwo mweya wokuprofita. Yes.
Ipapo ndakaona kudenga kwakazarurwa. Ndobva ndaona denga rakavhurwa. Ndikaona bhiza jena. Ndokuona bhiza jena. Naiye wakanga agere pamusoro paro. Akarigarira bhiza jena Kristu. Wakanzi. Wanga akanzi true and faithful. Wakatendeka anowa zvokwadi. Yes. Unotonga nokurwa zvakarurama. Anotonga nekurwa zvakarurama. Meso ake akanga akaita somurazvo womoto. Uri kuona description yacho. Haachauya manje achinzi mwana waMaria naJosefa. Kumuro kuNazareta aiveza mapuranga anouya aine maziso akatsvuka kunge murazvo womoto. Moto uchibuda mumazisoso. Yes. Pamusoro wake pakanga paine korona zhinji. Anga aine many crowns mumusoro wake. Wakanga aine zita rakanyorwa. Risina kuzikanwa nemunhu. Risina kuzikanwa nomunhu. Asi iye bedzi. Asina iye bedzi. Wakaita sei? Wakanga akapfeka nguo yakanyikwa muropa. Wanga akapfeka nguo yakanyikwa muropa. Zita rake rinonzi Shoko raMwari. Shoko raMwari. Ndiye anga akagara pabhiza jena anonzi Shoko raMwari. Yes. Hondo dzokudenga dzakamutevera. Aha. Ndobva hondo dzakumutevera. Dzakatasva mabhiza machena. Dzakatasvawo mabhiza machena. Dzakafuka mucheka wakanaka muchena. Dzakapfeka mucheka wakanaka muchena. Usine tsvina. Wanga usina tsvina. Mumuromo make makabuda munondo unopinza. Munondo wakabuda mumuromo make hakuna akabona munondo uri shapu zvakadaro. Kuti arove marudzi nawo. Aida kurova marudzi nawo. Izvo ishoko ndo raari kutaurwa naro. Kunzi ari kutotonga marudzi neshoko. Ndiwo munondo wakabuda mumuromo make. Yes. Uchafudza netsvimbo yedare. Achafudza vanhu netsvimbo yesimbi. Unotsika chisviniro chehasha dzokutsamwa kwaMwari wamasimba ose. Anenge akatsika kudai so pasapa hasha dzichitubuka paanenge akatsika hasha dzaMwari. Panguo yake napachidya chake pakanga pakanyorwa zita rinoti mambo wamadzimambo naShe wamadzishe. Ukavereka chapter iyi inotyisa. Bozi musuwa ari kuya akabvisa bhatyi renyasha. Ari kuya akapfeka bhatyi rehasha. Kumuti Mwari wengoni anenge asingade kuzvinzwa. Uri kuti ane Mwari wengoni? Ini ndini Mwari wengoni. Ukuda ngoni izvezvi. Mina ndikuratidze. Zvekuti ndainzi prophet. Unongo chitoramba. Handisi prophet siyana inini. Ndaita prophet nguwai. Katingomira mukiwa. Murume ari kuvavawo. Ende haasiri anenge achivava bedzi. Hondo dzake ari kuuya nadzo. Ane rimwe genga risati risina kumbonyanya uya kuno. Ana Gabriel ava vakomana vachasara musi waari kudzoka. Ane rimwe genga rinospecialize nekudhinda. Girls idzodzo hadziwanzouya. Dzikauya dzinosiya nyika ichikwata. Every time padzaiuya dzaisiya paine mariro. Ndo dzaari kuuya nadzo. Anzi Gabrona musi iwoyo. Mune musingambozvitaura kana. Pane pakanyararwa pasina ari kuti nyararai. Kungoona mega kuti kunyarara kunenge kuri nani. Unonzwa pakunzi pakapimwa hasha dzaMwari dzikaiswa mundiro. Munhu umwe akapuwa kandiro kake kehasha akauya nako. Chapter 20 verse 11 yaRevelation. Ndakuti munzwe pamusoro pekutiza kwenyika musi waari kuuya. Tengere pa9. Vakakwira pakufara kwenyika. Yes. Vakakomba misasa yavatsvene neguta rinodikanwa. The Antichrist na false prophet. Yes. Ipapo moto wakaburuka uchibva kudenga ukavapisa ukavaparadza. Yes. Zvino dhiabhorosi wakavanyengera akakandwa mudziva romoto nesulferi. Yes. Pane chikara nomuporema. Yes. Kuti varwadzwe masikati nousiku nokusingaperi-peri. Yes. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena. Ari kudzoka manje yaintroduced judgment day. Zvikanzi ndakaona a great white throne. Naiye wakanga agere pamusoro pacho. Ndakamuona Jesu akagara pachigaro chake. Iye nyika nedenga zvikatiza pamberi pake. Zvikasawanirwa nzvimbo.
vanoparidza vachiti hadzi Jesu achatoka panyika panapa. Muri mafuza. Amen. Doktrini chairo rinoti nyika yatakagara ichashayirwa nzvimbo. Yes. Imandika mchinotamba bhora munoti kunotambira paEtihad Stadium. Ivenyu kai. But nyika yacho ine mavenyu aminawo ichashayirwa venyu musi waari kudzoka. Amen. Mwari akuti andichada kuiona. Saka Peter akaiparidza akati the earth and the elements thereof shall melt in fire and in fervent heat. Iyo earth yatakagara ichaiswawo mudziva romoto. Yatadzei? Unobvunzani? Unobvunzani kuti yatadzei? Simba iro rekubvunza unenge uinaro. Ukabuda munyama haubvunze andinoziya. Yes. Kungwara kwauinako inyama yauinayo. Ukabuda munyama mauri ukabuda so unonzwisisa zvasati wamboona. Zvinenge zvichitaurwa unenge uchiita chinyararire. Ande tinotsva maita henyu unoenda kunotsva watenda kana wabuda munyama. Rarama ine kusingaperi. Saka mweya wemunhu kana usina vhangeri, usina kuponeswa, Jesu achienda kunofa pamuchinjikwa, wakaenda kuno unlocka, wakaenda kunobhadhara prize yakanga ichidiwa naMwari kuti mweya wemunhu uunlockwe, shoko rigogona kuenda kumweya. Kana tichitenda Mwari tinofanira kumutenda kuti wakapa access kumweya yedu kuwana shoko raMwari. Hakuna munhu aigona kunzwisisa vhangeri Jesu asati abhadhara mubhadharo. Ndosaka uchiona even ana Peter vaimunzwa achiparidza havana chavakanzwisisa. Unotozonzwa amuka pa24:45 dzaruka zvaakunzi akazarura kunzwisisa kwavo kuti vanzwisise magwaro. Paidiwa mubhadharo kuti mweya wako ugoponeswa. But kuponeswa kwemweya wako kuri special. Because ariye akasika mweya yese Jesu ane mumwe waakati handidi kuponesa. Havasi vese vachavhurwa mweya yavo kuti vatende shoko raMwari. Aiwa vashoma. Zvinhu zvakagadzirirwa zvatinongoita zviya zviya kuti unotenga rimu yetai kana unotenga tai remotikari unobvunzwa size. Haugoni kusvika pakaungana matai manyuwani. Urega rakanaka ndipewe zvangu izvi. Motikari yenyu ine matai masaizi ana hazvina basa kandi masaizi kuita seiko. Rakanaka tonozviona ndaakumberi. Kana marimu emotikari yako ari masaizi 14 kunyange size 16 rikanaka sei ungatotenga second hand size 14 dando rinokwana. Saka Mwari achidesigna vhangeri akaridesigna rine two effects. Richanzwikwa nevamwe voriramba vozonopiswa vachinzi vakariramba. Richanzwikwa nevamwe voritenda vozoruramiswa vachinzi vakaritenda. Yes. Ndio design yakaitwa shoko raMwari. Amen. Nzvimbo yake yaakagadzira Mwari kudenga yekuisa vanhu. Haasi kupota achiextenda denga every time inotendeuka mutadzi. Uyo atendeuka kwakuina unongani Gabriel ndiverengero nzvimbo dzatakagadzira kuno. Michael mubatsire. Gabriel uti mama akapa nzvimbo dzevanhu 3,744,324. Makazokanzura nezuro pane mumwe akazotendeuka yakazoita 325. Saka patendeuka vanhu 17 toita sei? Michael, kune nzvimbo here kunorth kuya tione kuti tovaisa papi. Mwari haadaro, akadaro anenge abenzi. Chinosaka anzi Mwari inyaya yekuti haasi confused. Yes. Hapana chinhu chinokundikanwa naMwari kuita seconfusion. God fails at confusion. He is very organized. Zvoti mubhuku yavakorinde yokutanga akatoti Mwari kana ida kuti makwikwi navanhu ashandise uchenjeri hwake. Anouya nefoolishness yake. Anoti imimi uyai neuchenjeri your best indouya my best foolishness ndokundai. First Corinthians chapter 1 verse 24. Zvichidzika. Verse 24, tangira pa 24. Asi kuna vakadanwa vaJudha navaGiriki Kristu isimba raMwari nouchenjeri hwaMwari. Kristu isimba raMwari, Kristu uchenjeri hwaMwari. Yes. Nokuti upenzi hwaMwari hunopfuura vanhu nouchenjeri,
noutera hwaMwari hunopfuura vanhu nesimba. Imi mukaita very strong, Mwari akada kuita makwikwi nemi haashandise strength yake. Anouya kuzoita makwikwi nestrength yenyika, asi anoshandisa weakness yake. Winner makwikwi esimba. Imi mukaita very wise, anokukunda ine foolishness yake. Amen. Hapana anopinda pa wisdom ya Mwari. Saka mweya womunhu akafa unoenda kupi? Point of correction. Mweya womunhu unoenda kupi? Kwete kuti mweya womunhu akafa unoenda kupi? Asi kuti mweya wakafa unoenda kupi? The right way to raise this question haisi kuti mweya womunhu akafa anoenda kupi, asi ndiwo kuti mweya wakafa unoenda kupi. Manzomubvunziracho? Yes. Saka taverengerwa Revelation 20 idzokorodzei tangire pa 13. Pane nzvimbo 2 kana 3 kana 4. Pane nzvimbo 4. Pane heaven, pane lake of fire. Heaven inoendwa nevaruramiswa vaitwa justified. Handitika? Inoendwa nevaitwa sei? Vaitwa justified. Justification ku inspection inoitwa. I remember ndaigara nameguru vangu, saka taive vakomana pamba taitosuka ndiro tichidi. Vaiti kana masuka ndiro vaiti vakagara pasi pemukotopeya, uyai nawo mapoto, vaiti poto uyai nadzo, vo inspector kuti madzikwesha here dzikachena, vozoti ngadzichiyanikwa zvadzo padara. Ukasvikirwa wayanika ivo vanga vasipo, unotonoitora futi. Zvonzi aiswe padara ndisati ndaipasisa kuti yaita sei yachena. Taidhiniwa singeti pati pasina zvokuita, kozi masimba ndo anga ari mashoma. Saka uchiona kana ukadhiraivha sei ukawanikwa bedzi usina chitambi unopuwa tiketi. Ukati ndinorova ndinodhiraivha, ndakapinda Mozambique ndikadadisa nekudhiraivha, vanoti wakazo inspectwa here ukapasa, kuti vanhu vese vakuvhiyaidi ndovakunda kudhiraivha. Zvonzi tokupai tiketi, mukauya futi tokupai futi rimwe. Unomakanakirawo zvama kuti unopuwa tiketi wosiyiwa. Kune dzimwe nyika ukabatwa usina chitambi, motikari ndio inotorwa, iwo vharirwa wotoenda kukoti. Even wabatwa ka1 usina chitambi, unotoenda kukoti bedzi uda kuuraya vanhu. Munoma munetseka uine mari, unonipa. Ndosvika pakuchena musoro uchingodhiraivha usina chitambi, uchingoburitsa. Achikuregera uchienda zvo. Ndozvamakanakirawo muno. Tinongourayana pachena $20 wakutonouraya zvako vanhu. But kune dzimwe nyika upenyu hwevanhu hwakakosha, saka vakutendere kudhiraivha usina chitambi. Ukati andangobudawo mbichana, kana uri mwana waba motikari yemubereki, unotozodedzwa mubereki mwana atoo mukati. Musasiye makii emota pachena, mubereki agotopuwa yambiro nemapurisa. Kodai atsika vanhu mwana wenyu maita sei? Munosiyirei makii pachena kana muchiziva kuti mwana wenyu haana kurayirwa. Unofanira kuno inspectwa. Wakatenda? Handiti izvo zvinoti ndakatenda, ndakaponeswa, ndiri mwana waMwari, kudenga ndiri kuenda. Asi dei kuri kunzi unogona kungoerekana wako kudenga, unodzoswa futi. Wapasa here, wapasiswa here kuti wakufanira kupinda. Kuti handadawaenda kusimu zvonzi baba munodhindwa, dzokerai. Hakuendwe kudenga nemunhu asina kujustifyiwa. Saka tiri kunzwa shoko raMwari, tiri kuponeswa. But kudenga hakuendeke kana tisati tamira pamberi pake, tojustifyiwa pamberi pevanhu vese. Amen. Otitungamirira iye, akati ndichadzoka ndokutorai. Haana kuti ndikanonoka munozotera. Yes. John 14 verse 1 to 6. Ndo zvatinoita, tinokupindura nemagwaro. Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa. Yes. Tendai kuna Mwari. Tendai kuna Mwari. Mutendewo kwandiri. Mutendewo kwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Mumba mababa vangu mune nzvimbo. Haana kuti kumba kwababa vangu kune dzimba zhinji dzekugara. Akati mumba mababa vangu
mune nzvimbo posto dzirimo dzekugara dzakawanda. Yes. Dai kusaiva kudaro. Dai kwanga kusiri kudaro. Ingadai ndaikuudzai. Dai ndaitokutaurira kuti kumana takaomerwa kuna nzvimbo kudengo. Nokuti ndinoenda kunokugadzira ipo kugara. Ndiri kunokuprepara nzvimbo. Kana ndaenda kunokugadzira ipo. Ipapa. Mwari akaviga shoko rake. Unoziva kuti takatanga kunyadzorotika. Mwari kana ari kudenga akadzikwana chiparidza anoseka. Gabriel tofanira kure amaiweka kusviko zvaakutaura izvi. Kumba kwababa vangu kune nzvimbo zhinji dzekugara. Tichanokugadzirirai pekugara. Same pastor, different message, same sermon, same congregation. Tangidzai. Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa. Tendai kuna Baba. Tendai kuna Mwari mutendewo kwandiri. Yes. Mumba mababa vangu. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Mune nzvimbo zhinji dzekugara. Dai kwaisaiva kudaro. Dai kwaisava kudaro. Ndingadai ndaikuudzai. Ndaitokutaurirai. Nokuti ndinoenda kunokugadzirira ipo kugara. Hallelujah. Amen. Ndinoenda kunokugadzirirai pekugara. Saka vanhu vari kutofunga kuti Jesu ari kuvaka izvezvi. Andiri mufambisani uyatenga simende yake nebrick force nedapcos ari kuvaka nzvimbo mumba mababa. Izvaambotaura akati garai mandiri mugogarawo ndigogara mamuri. Ini ndiri muna baba imi mukava mandiri tobva tagarawo muna baba. Imi mugara mandiri ini ndiri muna baba. Nzvimbo yaari kuti iriko kuna baba. Imba iri kuna baba. Ndiye imba yacho. Da iye anogara muna baba. Anoda kuti imi mugogara maari. Iye ari muna baba. Saka kuenda kuna baba haugone kuenda usiri maari. Da ndiyo nzvimbo iri muna baba. Saka nzvimbo dzaari kunogadzira haasi kuprepare place yekuti ugare iwewe. Andoita seko. Mudizwere wadikani. Jesu haasi kuclear space kuti vanhu vagokwana. Ari kugadzira vanhu kuti vagogona kupinda. Amen. Ndo nzvimbo dzaari kugadzira. Hamuna kuzvinzwa? Nzvimbo yakatogadzirwa naMwari yakanaka iripo. Chisingaite ndechekuti upinde uri mustate yauri. Saka paari kugadzira nzvimbo yekugara ari kugadzira iwewe ukogona kupinda. Hakupinde kana chivi kana kusarurama kana gwapa kana kuunyana kana anything chisina kururama hachipinde. Saka space inopindwa nevanenge vapurunwa. Saka anoti ndini Mozambique baba wangu murimi achinja vhangeri yake pa John 15. Amboti kumba kwa baba wangu kune dzimba dzokugara. Ndinokugadzira pekugara. Zvazvinonda akuiparidza futi. Baba wangu murimi is a farmer. Vari kurima muzambiringa unonzi inini. Ini ndini muti wacho unorimwa nababa. Saka garai mandiri ndikogara mamuri. Hakuna bazi rinobereka kana risiri pandiri. Asi bazi rinobereka ndicharipuruna. Bazi risingabereke rinokwachurwa ndobva raiswa kumoto. Yapera judgment. Yapera. Amen. Hakuna imwe judgment inopfuura iyo. Chokwadi. Ocho. Bereka yatinzi. Kana ndaenda kundokugadzirira ipo kugara. Yes. Ndinozouyazve ndikugamuchirei kwandiri. Ndinozodzoka ndokutorai. Kuti apo pandiri. Kuti pandinenge ndiri inini. Imi mugovapo. Mugovapo. Nepandinoendapo imi munoziva nzira. Orati mazvita. Ndichadzoka ndokutorai. Ndo vhangeri yakaparidzwa naJesu. I shall come back and receive you. Haana kuti mungangoononda nonoka. Munongotsvaga road mutevera. Saka vanhu vanoti kana munhu afa atodzoka Jesu akamutora. Imi munorasika usiku. Haana kuti ndichadzoka ndokutora, ndozodzoka ndotora mumwe. Akati ndichadzoka ndokutorai. Saka vanhu vese vanotorwa ka1. Amen. Hakuna anotorwa anenge aite matiripi mangani Jesu wacho.
Saka Jesu akaparidza mufananidzo wemukushi. Ngativerengerwe mufananidzo wemukushi. Akatsanangura kuti denga rinopindwa sei. Tiri kuparidza izvezvi. Safunga kuti tiri kumbotamba. Kupanza zvisingaitei baba. Kana wakasangana nemunhu anokutaurira kuti vanhu vakafa vanoenda kudenga, igava munhu iye. Ari kutorwara nerebhisi. Ada kutorapwa. Asati akuziva vhangeri. He is a danger to the society munhu iye. Kana waiwana vhesi 1 mubhaibheri inonzi kudenga kwakaonekwa vanhu variko, uya nayo izvezvi pamaika. Kana uinayo izvezvi manherana. Kana waiwana vhesi inonzi ninga akafa akaenda kudenga, izvezvi uya nayo pamaika. Hakuna munhu kudenga izvezvi. Nekuti tichafanira kuti tipase to justify wapamberi pake. Idoctrine kai. Yes. Nekuti haunganamata usingazoti kunamatiri. Mumwe pastor wokuroma, fata wokuroma, akazoti kunamata. Kunamata unongonamatawo. Kana uchitenda Mwari ariko, denga ririko, unogona kuzopindawo. But ngatitiwa zongofa ukaona hakuna chinhu. Unoruzei. Unongonyumuro, but at least unongoendetarira. But ukangosina kunamata ukazoona ririko, unikonyanya kunyumura. Saka injuga hapana nyasi chokwadi chaicho hapana. Denga ririko kaundi hariko, but zviri safe kungofunga kuti ririko. In case ririko unozopindawo. Ukaridhauta ukasanamata ukazoona ririko. Saka ukaona munhu achitaura achidaro ada kuchererwa ari mupenyu. Kana kumurova gwati chairo chairo. Aite munhu kwayo. Jesu akazombodhinda vanhu pachechika. Pane murasika kuti unokorita munhu umuverengera mavhesi. Kosita kumwe kwaanofanira kungobhurwa onzi gara pasi. Mufananidzo wemukushi wamasawi. Toda kuti tione kuti masawi akadyarwa sei. Handitika? Hallelujah. Amen. Handei pa verse 24. Matthew 13 verse 24. Wakaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo achiti. Jesu akaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo akati kudi. Ushe hwekudenga unofananidzwa nemunhu wakakusha mbeu yakanaka mumunda make. Ushe hwekudenga unofananidzwa nemunhu akakusha mbeu yakanaka. Akaikusha papi? Mumunda make. Akaikusha mumunda make. Yes. Asi vanhu vavete. Vanhu vakarara. Muvengi wake akauya akakusha mashawi pakati. Teerera mufananidzo uyu zvakanaka nditi. Unopindura mubvunzo kuti munhu akafa anoenda here kudenga izvo zvanditi. Ushe hwekudenga unofananidzwa nemunhu akakusha mbeu yake yakanaka mumunda make. Asi vanhu vakarara, muvengi wake akauya. Yes. Akakusha masawi pakati pezviyo akaenda. Muvengi wake akakusha masawi pakati pezviyo, muvengi achibva aenda. Asi chipande chakati chamera nokubereka. Ndokubva chipande chamera ndokubva chabereka. Zvino masawi akaonekwawo. Masawi ndokubva aonekwawo. Zvino varanda vomwene weimba vakauya vakati kwaari. Varanda vafamba vakauya vakati kudi. Ishe hamuna kukusha mbeu yakanaka munda menyu here? Ko munda wawanepiko masawi? Munda wawanepiko masawi? Titenderei tiende kunovadzura. Akati kwavari, munhu unondivenga waita izvozvo. Vakati titenderei tiende kunovadzura. Varanda vakati kwaari, ko munoda kuti tindovaunganidza here? Zvikanzi regai. Akati kwete, zvimwe kana muchiunganidza masawi mungadzura nezviyowo. Regai zvikure zvose zviri zviviri kusvikira pakucheka. Regai zvikure zvese zviri zviviri, witi yakanaka nemasawi kusvikira paharvest time. Nenguva yekucheka ndichati kuvacheki. Kune nguva yekucheka, ngatingoti nguva yekucheka. Nguva yekucheka. Kana nguva yekucheka yakwana, ndichati kune vanocheka. Tangai kuunganidza masawi. Tangai maunganidza masawi. Muasunge mwanda kuti apiswe. Muasunganidza mumabhanduru kuti agopiswa. Asi muunganidze zviyo mudura rangu. Muunganidza zviyo wheat mudura rangu. Endai ku 36. Parabho yaimboda kuti ndiidudzire, ndamuridzi wayo akaidudzira. Chedu kuiverenga chete.
zvino Jesu akati aendesa vanhu vazhinji ndokubva vanzi chienda iche chiyapera, akapinda mumba. ndokubva apinda mumba. Vadzidzi vake vakauya kwaari vakati, vadzidzi vakauya kwaari vakabvunza, tidudzirirei mufananidzo wamasawi emumunda. zvikanzi mufananidzo wemasawi wativhara, hatisi kuziva kuti witi ndiani, masawi ndiani, varanda ndiani, kunguva yekucheka ndeipi, mabhanduru chii, uye kumoto kwaanokandwa ndekupi. Tsanangura iparabho yenyu taatega vesadza vaenda. Yes. Akapindura akati, unokusha mbeu yakanaka ndiye mwanakomana womunhu. Anokusha mbeu yakanaka mwanakomana waMwari. Munda inyika. Munda yakasimwa mbeu yakanaka inyika. Mbeu yakanaka ndiwo vanakomana voushe. Vanenge vatenda vhangeri yemwanakomana ndivo mbeu yakanaka. Masawi ndiwo vanakomana wavakaipa. Vanotenda vhangeri yaSatani ndivo masawi. Muvengi wakakusha ndiye diabolos. Satani ndiye ane vhangeri yaAntichrist. Kucheka ndiko kuguma kwenyika. Kucheka iJudgment Day. Vacheki ndivo vatumwa. Vacheki ingirozi. Zvino masawi sezvaanounganidzwa achipiswa mumoto. Masawi handiti kana munhako waanowaisa mumoto. Ndizvo zvichaitwa kuguma kwenyika. Vanhu vachapiswa kudziva romoto. Mwanakomana womunhu achatuma vatumwa vake vagounganidza muushe hwake zvose zvinogumbusa navanoita sakarurama, vachavakandira muviya romoto. Ipapo vachaona nokuchema nokugedageda kwamene. Yapera parable iri pachena handiti kuti mudura hanzi regai zvikurirane kusvikira panguva yekucheka. Zvikanzi nguva yekucheka kuguma kwenyika, ndichati kungirozi gadhai vese vaitenda nhema, muvaita mabhanduru, muvaisa mudziva romoto, muvira romoto. Motora vakatenda shoko rangu, muvaisa mudura rangu, ugara muushe hwaMwari. Ndiani anoenda mudura nguva yekucheka isati yakwana? Anotori masawi ari kutoparidzwa iwe. Amen. Ndingatsokorodzere zvandotaura iwe. Zvingatsokorodzwe? Hazvingatsokorodzwa handiti? Mudura tinopinda kana nguva yekucheka yaita sei? Yakwana. Mumoto masawi anopinzwa kana nguva yekucheka yaita sei? Ukaona munhu kuti ndapinda mudura nguva yekucheka isati yakwana, izvozvo zvaari kutaura mandori masawi. Munhu iye isawi remunhu. Amen. Anzwisise kurayira kwaMwari. Chokwadi. Hatingaverenga mavhesi acho akawandisa. Tingareta verenga Matthew 25 kubva pavhesi ya 31. Zvino kana mwanakomana womunhu achiuya neushe hwake navatumwa vese vanaye, achauya nekubwinya kwake nechigaro chake cheushe. Zvino achagara pachigaro chake cheushe, marudzi ese achaunganidzwa pamberi pake. Marudzi ese pakuuya kwake, marudzi ese achaunganidzwa pamberi pake. Achavaraura semufudzi anoraura makwai pakati pembudzi, oisa makwai kurudyi, oisa mbudzi kuruboshwe. Oti kune vari kurudyi, uyai mupinde muushe hwaMwari wakagadzirirwa imimi nyika isati yavambo. Uyai mupinde. Haana kunzi achavawana vatopinda. Mungu vati big up, makapinda akata kuyauze kubigai. Gega rakafanopinda. Ini ndisati ndauya. Akatoti ndichavati uyai mupinde. Yes. Hakuna munhu anopinda denga kana zuva rekururamiswa risati rakwana. Jesu paari kudzoka, ari kuuya kuwedding, ari kuuya kumarriage ceremony nechechi yake, ngatifarei, tifarisise, nekuti mutambo wekuwana wegwayana wasvika. Mwenga wegwayana wazvigadzira, wapfeka rokwe remucheka una mavara, rokwe rine mucheka wakaisvonaka. Obva ati rokwe rine mucheka ndizvo zvakarurama zvevatsvene. Hakuna heaven before justification day. Amen. Kana tichitaura kuti judgment day, tiri kutaura judgment tichitarisa vakafa ndo vari kuuya kujudgment day. Vanenge vari vapenyu havasi kuuya kuzojajwa, vari kuuya kuzopinda mumutambo wekuwana wegwayana. Amen. Vari kuuya kuzojustifyiwa. Saka vanotaura zvekuuya kuzotongwa yavaya vari kuuya kuzotsva, vari kuuya kuzonzi chiendai muiswe muzvimwanda, bhanduru revembanje, bhanduru reheresi, bhanduru revane vaprofita, bhanduru revazukuru vaBhoateng, bhanduru revekwaMwazha,
Majani ngari pakati kati pebhanduri ipapo nezvindebvu zvake zvazvo. Waiti unopinza vanhu denga, unopinza vanhu denga ripiwe. Mopinda imomo mono anenge ari mabhanduru evanhu. Yes. Nempande yekuti maita unezvei. Mumasawi imomo mune mabhanduru emasawi. Ndozviri kuuya kuzoitwa. Asi vanenge vakatenda havasi kuuya kuzotongwa. Vari kuuya kuzoruramiswa. Saka Pauro nyaya yekutyisa kwaJesu akaitaura pa 2 Corinthians chapter 5. Akaitaura kutangira pa verse 9 kusvikira pa verse 11. Pauro akataura kuti knowing therefore the terror of the Lord akabva ati we persuade men. For we shall all appear before the judgment seat of Christ. Amen. To receive what we did in the body, whether it be good, whether it be bad. Yes. Saka tinoshingaira kuti mufadze iye. Tinoshingaira kuti tifadze Jesu tiri munyama. Kunyange tichigaramo. Kunyange tiri munyama. Kunyange tisingagarimo. Kunyange tisingagare munyama. Nokuti isu tose tinofanira kuratidza pamberi pechigaro chokutonga. Tichamira pamberi pechigaro chekutonga chaKristu. Kuti mumwe nomumwe apiwe zvaakaita nomuviri. Sezvaakaita. Kunyange zvakanaka. Kana zvakanaka. Kunyange zvakaipa. Kana zvakaipa. Yes. Naizvozvo hatinoziva kutya kwashe. Isai kutyisa. Naizvozvo vhirika kana. Ishano kutyiko. Akomana. Ivi vanhu vanga vakakwana here ava. Kwakutonyora kuti tinoziva kuti ishano anotya aika. Kuzvamanga kumanza muri pamberi pevanhu. Tinoziva kutyisa kwaJesu. The terror of the Lord. Yes. Knowing therefore the terror of the Lord. The Lord is terrifying. Kana mukamutarisa. Yes. Saka is going to terrify kuroreva zvizviri. Unokunoti I am terrified. Vichireva kuti ndiri kutya. Kana kuti unokunoti this is terrifying. Zvinoti icho chiri kutyisa. Saka pari kuti tinoziva the terror of the Lord. Chiri kunzi isha anotyisa. Yes. Mawira ari kuita ari kuuya achityisa. Pane imwe nyaya, iripo imwe nyaya. Ngatisiye tipite imwe mvunzo. Jesu Kristu, the Savior zvinoreva ngoni. Hakuna munhu anosevha iye asina ngoni. Saka akauya ari Savior, ndokusaka akanga aine ngoni. Saka vaiti Jesu Kristu tinzwirei ngoni, Jesu Kristu tinzwirei ngoni. Takaitirwa ngoni. Vaedheni makapiwa nyasha nengoni chinhu chimwe chete. But paari kudzoka ndokusaka 19 yati ari kuuya nezita risina munhu anoriziva asi iye. Noti paari kudzoka haagone kuuya achinzi Savior iye asisina nyasha dzacho. Kana achiuya achityisa anofanira kuti aine rimwe zita rekutyisa rakasiyana nerengoni raakambouya naro. Amen. Zvekuti kana mukati Jesu ari kudzoka muri kurasika henyu. Kungoti munobvunza kurasika ikoko ndazita rachona raanodzoka nararizikana. But paari kudzoka haasi kudzoka nerenyasha iyi. Ari kuuya nerimwe iye ndiye ari kuriziva. Asi paanouya munhu wese achariziva. Rinenge risina ngoniro. Chinenge chakaherereka muzivo. Saka umwe akatiti kana Jesu akauya muZimbabwe, saka vanhu vese vachaungana muno muZimbabwe kuzotongwa, saka vekuAfghanistan vanouya sei? Tikati baba, uri kufunga nei kufunga kwesadza. Haasi kuuya munyika muno. Ayewo ari kugumira mumakoro. Handiteverenga 1 Thessalonians 4. Hanzi achauya necheya yekugara muchadengo. Isu hanzi kana takunda tichauya tobatana tochingamidzana naye mumakoro tobva taenda. Iyi nyika inonhuhwa haasi kuzoiguma. Zvekuti uri kufunga kuti uchaenda kunomira pamberi pake nemuviri uyu. Sorry. Haasi kuzotoka nyama iyi. Even akasvika iripo nyama inotanga yadonha. Da akataura achiti akati for as it is appointed unto men once to die, and after that judgment everyone must die. Everyone must die. Saka muviri uyu unofanira kuti ukururwe. Miviri yemwe yomira pamberi paka yotanga kutaurirwa zvedoro rausina kumbobvira wakatesta. Mweya wemunhu uchaiswa kudziva romoto nekuda kwedoro rakanwiwa nemuviri wakaora.
kwaisiyewo muviri wako uchiri mwadoro waiti uri kuitei upombwe kwauri kuzotongerwa hausi riwo wakaita upombwe inyama yako wakasina kusunga imbwa yako ndo zvauri kunotsvira takati munhu kana aita imbwa yake ngaaisunge zvekuti ucharwadziwa zvikuru kuti zvinhu zviri kuitika panyama zvichanokuendesa kune imwe destination asi nyama yacho inenge isisipo haina kwairi kuenda nyama iri kuenda muvhu haina kwairi kuenda kudziva romoto haipinde kudenga haipinde saka shoko rinoti ari kuuya nemumwe muviri takamboiparidza pa1 Corinthians 15 ari kuuya kuzopa muviri munhu wese achapuwa muviri munyowani whether uri kunotsva kana kuti hausi kuenda kunotsva asi uchapuwa muviri munyowani muviri iwoyo ndo unogona kunobvira musaufa asi usingaperi uyu unoperawo muviri wauinawo unopera usati watobopinda mudziva romoto uri very weak ende mwari haasi kuda izvozvo haasi kuda vanhu vachitsva vopera kufa vanofanira kuramba vachitsva asi vakafa asi vachitsva zvavo saka ari kugadzira muviri waari kuuya kuzopa mweya wako wakaramba vhangeri waunonotsva nawo zvisingapere nekusingapere kana wanzi waruramiswa zvako uri kuenda kuna mwari muviri unofuta hausvike kuna mwari saka Johana anoti ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe pako ndakanzwa zwi chiti uya kuno ndikakwira ndikaenda kudenga hausvikeko nemuviri wenyama panodiwa futi mumwe muviri unoenda with the steady temperatures epresence yaMwari so either destinations muviri uno haudiwe uri kudzokera muvhu ivhu ndo richaenda mudziva romoto saka pane transaction yakaitwa naMwari andichaparidza rimwe zuva pamusoro pevhu ivhu rakarongeka zvisingaiti rakanzi naMwari ukapa vanhu chinhu ndoda kukuwana watora zvinhu zvako zvese zvawakapa vanhu hapana chinhu chinotorwa kuvhu chisingadzokere kuvhu panyika ino ivhu rine mandate yekuti rikakweretesa rinotera zvikwereti zvaro zvese ivhu rine mandate iyo hazvina mhosva mari madonje mukagadzira hembe muchaiona yadzokera kuvhu hazvina mhosva machera simbi mukagadzira motokari munoiona yateerwa nevhu yakurohwa nengura chikokunetsei kuti ngura yarohwa motokari yangu indava ivhu ratevera ivhu rinotevera ngwanda dzaro hapana chiri panyika ino chisina kubva kuvhu kanyai zvidhinha mavake dzimba munoona zvapukanyika zvadzokera kuvhu hapana munhu anoburitsa chinhu muvhu munomu achienda nacho kunyepa kana uinacho chinhu 1 chinotorwa muvhu choendwa nacho zvachose nditaurire mumwe akavigwa nekasiketi regold uyo ndiye akanyatsodzosera ivhu zvakanaka kwarakanga rabva pachena mukwende wevhu akadzosera kuvhu marino mapuranga magadzira coffin vadzosera mapuranga kuvhu hapana chisingadzokere kuvhu mweya hauna chevhu chaunotora Amen. Saka Jesu Mwari akati kuvhu ndoko wakabva ndoko uchadzokera haugone kurega kudzokera master soil vane credit rating yakakura vane madebt collectors avo saka uchiona kana wazvarwa guvhu rinobva raiswa muvhu ukacheka nzara dzozodzokera kuvhu ukafunuka skin unodzosera futi skin yako kuvhu chinhu chese chinotorwa kuvhu chinodzokera kuvhu manyarariro amaita hamusi kufara haitransaction hombe isingaite transaction iyoyi yevhu saka vanaita hatikuchera madiamonds gold hapana zvatinoriita gold anoti gold haripere gold haripere gold mune makangori batoche kungori chengeta kuti unyatsoti gold rinoshandei hapana munhu wese ane gold akangori bata unoridi unorishandise ozi kana mukagadzira ringi yegold kungobata
kana itrophy yeFIFA World Cup kungochengeta so makaisa musherifu kuti ritsengeke goridhe kuyemba kusvikira Jesu auya mune zvikochinja uyo akatenga ochengetawo akabhuruka otekesera uyo ochengetawo akabhuruka otekesera uyo ochengetawo kuchengeta umwe anenge achidada adzitire 700 carats dzediamonds musefa wakafa lochengeta ivhu risati raita sezvaro ratora saka aiskandawo inotorwadza iskandawo isingaite ndine diamond ring kungobata kana wakuvigwa vanhu vanoti svotora idiamond ring anovigwa nediamond aita sei tipe ikulu ende nguva iuriko usapopote kuti ndidakaishandira nodzi hapana torai vanokusotora ring yediamond umwe wapfekawo akamirira kufawo kana akufawo sotorwawo nemumwe kusvikira tese rororo iwe dzokerwawo kufa ivhu ropinzwa mudziva romoto hapana chinobuda muvhu chinoendwa nacho. Amen. vhangeri nokuitisa soba uri kuzviona saka kudziva romoto verengai Revelation 20 verse 13 kusvika ichipera. Gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri. Gungwa rakabudisa vakafa vakanga vari mariri. Norufu neHadesi. Rufu rukabudisa vakafa vakanga vari mariri. Zvikabudisa vakafa vakanga vari mazviri. Rufu rwakabuditsawo vakafa vakanga vari mariri negungwa. Handitika? Yes. neHadesi. Hadesi inotaurwa nemazita mashanu mubhaibheri. Inonzi Hadesi, Hades, kana kuti inonzi Tataru, kana kuti Gahena, kana kuti Shiwo, kana kuti Hell. Inzvimbo imwe chete. Mazwa aya mamwe acho anozoshandiswawo zvakare interchangeably. For example, izwire kuti Shiwori rine parinoshandiswa mubhaibheri richireva guva chairo rinoiswa muviri kana munhu afa. Hapasi pese paunoona pakanzi Shiwo panenge pachireva guva, hapasi pese pakanzi Shiwo panenge pachireva Gehena. It depends ne context yazvo. Ndikunzika nditi? Yes. Saka Hadesi iri kunzi yakabuditsa vanga vakafa vakanga vari mairi tsokorodzai. Gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri. Gungwa rakabuditsa vakafa vakanga vari mariri. Nerufu neHadesi. Rufu neHadesi zvikabuditsa vakanga vakafa. Zvikabudisa vakafa vakanga vari mazviri. Hakuna mpenyu akabuda murufu, hakuna mpenyu akabuda mugungwa, hakuna mpenyu akabuda muHadesi. Makabuda vakanga vakafa. Yes. Vakafa havana kumuka ndokubva vazobuda mugungwa. Aiwa, vakabuda vakafa kudaro. Yes. Vakabuda muHadesi vakafa kudaro. Sezvichaita vamwe vedu vachavata vakafa kudaro. Sezvavanoita vanoroora vakafa, vanochikaira vakafa, vachaenda kudziva romoto vakafa, asi vanenge vafa rwechipiri. Rufu rwokutanga ndirwo rwokutangawo, kuti munhu anenge ashawa vhangeri, ashawa ruponeso, atadza kutenda, anenge akafa ozovata zvake rufu, asi anenge akafa kare, unopinda muHadesi. But kana Jesu auya, Hadesi ichabuditsa vakanga vakafa vakanga vari maruri. Voitwa sei? Mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Vakafa kudaro vakatongwa sezvavakabata vakafa. Ipapo rufu neHadesi zvakakandirwa mudziva romoto. Tokubva prison cell kana kuti remand prison yavanga vari, Hadesi yacho nerufu. Zvanzi imi mapedza basa rekubata vasungwa maakupinda mudziva romoto. Ndirwo rufu rwechipiri. Ndirwo rufu rwechipiri. Ndiro dziva romoto. Ndiro dziva romoto. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu. Akawanikwa munhu asina kunyorwa mubhuku yeupenyu. Wakakandirwa mudziva romoto. Wakakandirwa mudziva romoto. Saka mubvunzo wavo wanga uri wokuti munhu akafa anoenda kupi? Isu taukorekita tikati aubvunzwa uchinzi waro. Unonzi munhu akafa anoenda kupi? Kwete akafa. Aiwa. Yes. Akafa anoenda kupi? Anoenda kuHadesi. Kana akafa anoenda kuHadesi. Amen. Yes. Kana munhu akafa anoenda kuHadesi. Ndiko anoenda.
Yes. Asi achabuda madhesi omira pamberi pechigaro chekutonga akafa kudaro okondemwa robva raita rufu rwechipiri ozopinda mudziva remoto saka pane heo pobva paita lake of fire. Saka zvanzi heo yakazoiswawo mulake of fire. Kana zvinhu zvisi zvapera kuita rufu dziva rufu gungwa nehadhesi nenyika nezvinorembera mudenga izvi zuva nemwedzi zvichaiswa futi muhadhesi mudziva romoto. Sorry, mudziva romoto. Mudziva romoto. Zvino vanga vangarambe kuti zuva rinoiswa mudziva romoto ratadzei. Ina handisi kutaura zvekutadza kwezuva, ndiri kutaura zvekutaura akarisika ari kuda kuzorisa mudziva romoto. Amen. Iwo ndiwo unofunga kuti zvinhu zvinoitwa mudziva romoto kana zvatadza. Kufunga kwako iwo hausiriwe muridzi wedziva romoto. Haungatauri kuti handini maona kuti munhu anzi akawanikwa asiri mubhuku yeupenyu anoiswa mudziva romoto. Pabodzi munhu akawanikwa akabata mudzanga wechimonera. Chikonzero chamuri kuisirwa mudziva romoto hadzisi nzenza dzamaikecha mashayikwa mubhuku reupenyu. Ndosaka tiri kukuisai. Kwe akanyora bhuku reupenyu ndiani? Ndini. Ko makaregerere kuti nyora handidi. Kundonyaya yacho zviko kudenga wati bhuku iri harisi kutonyorwa izvi zvika iri rakanyorwa nyika isati yavambwa. Akatoziva vanoda kuponesa, vanoda kuponeswa vanozozivawo kuti isu tise kuponeswa kana vatenda shoko rake. Ndakutenda ikarenzi yaakapa vanhu vaakati uyai mutenge kwandiri musina mari. Saka aizovapa karenzi inonzi kutenda. Kana matenda shoko raMwari ndobva munoti saka tise kuponeswa kezi ko tatenda sei. Saka vanhu vese vacharinzwa shoko raMwari asi only vakanyorwa mubhuku yeupenyu ndo vachatenda shoko raMwari. Kutenda shoko raMwari ndo the only thing chaungazive nacho panyika ino kuti ini ndakanyorwa mubhuku yeupenyu. Outside that forget. Ndimi hadzireve kuti uri mubhuku yeupenyu. Kana paine munhu anotaura ndimi stereki panyika panapa ndi Satani. Anoshimanda zvausati waona. Aiwa hatingaverenge mavhesi ese kavhangeri yakareba tinopindura umwe mubvunzo. Asi tina kuziva kuti chokwadi here kuti kutenda shoko raMwari chipo chinobva kuna Mwari. Only vakanyorwa mubhuku yeupenyu ndo vangatende shoko raMwari. Toenda kupi, toenda kupi, toenda kupi, toenda kupi. Handei titangire paRomans 10 verse 13 to 15 ndo patinotangira tichada kuti tione kuti angatende shoko raMwari ndiani. Kumira kwawakaita panapa akureve kuti unotenda. Ayo kungomirawo zvako. Kutenda kunotozoonekwa neresponse yaunoisa kushoko raMwari iwe. Shoko rinoti ndaanani kuva nemitumbi yakapararira murenje havasiriwo here vakanzwa shoko rake vakasarivhenganisa nekutenda. Saka kunzwa unogona kurinzwa but pakuzoritenda apa ndo pane nyaya. Kutenda shoko hakusi kungoti vaiparidza vachiti aiwa kutoti kana warinzwa shoko wototanga kurarama sezvarinoreva without any reservation from that moment onwards. Kuona une mareservations neshoko kuti zvimwe ndotenda zvimwe handitende hautotende. Haugone kutenda kuti inyoka but muswa hausi wenyoka ndewenzou kwete. Kana watotenda kuti inyoka inofanira kunge iri nyoka yese. Kana wakuti musoro inyoka but muswe ndewenzou hausi kutenda kuti inyoka. Yes. Nokuti ani nani unodana kuzita rashe uchaponeswa. Ani nani anodana kuzita rashe achaponeswa. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari. Havangadane kwaari kana vasina kutenda kwaari. Havangatende vangagotenda sei. Vashatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa nezvake. Wavasina kunzwa. Havatende kana vasina kunzwa nezvake. Vashanzwa seiko kana kusina muparidzi. Havanganzwewo kana vasina kuparidzirwa. Vachaparidza seiko kana vasingatumwa. Havaparidze futi kana vasina kutumwa. Saka hatichiendai kumabasa 16 vhesi ya 14 tinoona vamwe vakatenda. Tiona kuti vakatenda nekuti vaigaya ziterekere. Vanga vari intellectually advanced. They were intellectuals. The gospel was not difficult for them to understand. These were great minds.
they were people of serious reasoning abilities. Chii chakaitika pamakapfuura nekwamakapfuura nawo. Zvino mumwe mukadzi wainzi Lydia, mumwe mukadzi ainzi Lydia, mutengesi wenguo tsvuku, aitengesa machira epepo. Mukadzi uyu womusha weTyatira aigara muTyatira. Mukadzi uyu anonzi Lydia, wainamata Mwari. Lydia ainamata Mwari, akatinzwa ndokubva anzwa vhangeri yanzi naPauro kuRomans 10, ani nani anodana kuzita rake anoponeswa. Vangadane sei vasina kutenda? Vangatende sei vasina kunzwa? Vanganzwe sei kana kusina kuparidza? Vangaparidze sei vasina kutumwa? Saka Pauro atumwa paTyatira ndokubva aparidza sezvarehwa neshoko. Ndokubva Lydia anzwa process yekuponeswa inotangira pakunzwa shoko raMwari. Yes. Hallelujah. Amen. Akatinzwa. Yes. Ishe akazarura moyo wake, Ndokubva Ishe azarura moyo wake kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. Wakati abhabhatidzwa, Ndokubva abhabhatidzwa. Iye Pakutenda neimba kwake pakainkludwa kubhabhatidzwa. yes. Haana kutenda achibva azoramba kubhabhatidzwa. Amen. Aiwa, kutobhabhatidzwa inotori saini yekuti uri kutenda. Yes. Hallelujah. Akatenda nekuda kweLydia. Chii chakaita kuti Lydia atende? Akatenda nekuda kwei? Mataura zvinhu kwazvo kwete kuti akanzwa. Zvanzi akati anzwa. Ishe akazarura moyo wake kuti atende zvakarehwa naPauro. Tsokorodza verse 15. Wakati zvino mumwe mukadzi wainzi Lydia nguo tsvuku womusha weTyatira wainamata Mwari akatinzwa. Ishe akazarura moyo wake. Verse 14 anditi? Yes. Ishe akazarura moyo wake kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. kuti atende zvairehwa naPauro. Wakati abhabhatidzwa iye neveimba yake. Mazvita. Ishe akazarura moyo waLydia. Haana kuparidzira Lydia chete muTyatira. Vazhinji vakanzwa vhangeri yakaparidzwa naPauro muTyatira. Lydia zita rake rapinda mubhaibheri nekuti Ishe akanga amuzarura moyo kuti atende. Amen. Saka haugone kutenda wega, unotozarurwa moyo wako naIshe kuti ugotenda. Kana asina kuzarura inotori saini yekuti uri kutonotsva, ndosaka asina kukuzarura. Dai anga aida kukupinza denga aikuzarura moyo wega, uvhure ndapauri haupazivi. Mweya wako ndo uri kunzi moyo ipapa, ndo avhura kuti shoko riite sei ripinde. Kana akasiramba neki zvese zvauri kuita izvi hazvina anombozvitsvaga musi waari kudzaka. Achangotsvaga kuti wakanga wakatenda here shoko rangu? Handina. Endai munotsva. Kwanditi ndimi akanga musina kuzarura moyo wangu? Ndini. Ndaida kuti ndizokupisa sezvandauya kuzoita izvi. Andi. Vese vakazarurwa moyo havana credit yavakatora kana yavangatore pakutenda kwavakaita. Anotora credit ndiKristu akavhura moyo wako kuti utende shoko raMwari. Ukoona vanhu vasina kutenda shoko raMwari vachiriramba, tenda Mwari kuti iwo wakaritenda. Ungadai wakaita sezvavakaita izvozvi. Oye ngatimanye tione kuti ndiani Mabasa chapter 13 verse 48. Mabasa chapter 13. Alright, tangire pa 45. Zvino vaJudha vakati vachiona vanhu vazhinji vakabatwa negodo, vakazara negodo, vakaita sei? vakaramba zvakarehwa naPauro vachimhura Mwari. Handini manzwa vamwe vakanzwa shoko ava? Vakaramba zvakarehwa naPauro vakamhura Mwari. Saka unoti chingaite chinhu chinyowani vanhu vakaramba zvandikutaura panapa izvi vakamhura Mwari. Kutanga here kuti munhu anorambwa nevhangeri iye achifunga kuti ndiye ari kuramba vhangeri. Achisi chinyowani izvi. Yes. Unoenda kuti vhangeri handiri uchitofunga kuti ndiwe uri kuiramba. Izvo vhangeri riri kutsvaga vakanyorwa mubhuku yeupenyu. Amen.
vakaramba zvakare wana Pauro vakamhura Mwari. Yes. Ipapo Pauro naBhanabhasi vakataura vasingatyi. They waxed bold. Vakati kudi vakati zvakanga zvakafanira kuti shoko raMwari ritange kutaurirwa imi, asi zvamariramba muchiti hamufanirwi noupenyu husingapere. Yes. Tarirai, zvino toenda kuvaHedheni. Ndozvatakaudzwa naIshe. Nokuti Ishe vakatirayira saizvozvo achiti, ndakakuita chiedza chavaHedheni. Ndakakuisa kuti uve chiedza chavaHedheni. Yes. Kuti uve ruponeso kusvika kumugumo wenyika. Yes. Zvino vaHedheni vakati vachinzwa izvozvo, vakafara, vakakudza shoko raMwari, vakakudza shoko raShe. Navose vanga vakatemerwa upenyu husingaperi vakatenda. Navose vakanga vatarirwa upenyu husingapere vakatenda. Tokorodza verse 48. Zvino vaHedheni vakati vachinzwa izvozvo vakafara, vakakudza shoko raShe. Yes. Navose vakanga vatarirwa upenyu husingapere vakatenda. Tokorodza iyoyo. Navose vakanga vakatarirwa upenyu husingapere vakatenda. Tokorodzai. Navose vakanga vakatarirwa upenyu husingapere vakatenda. Vakatenda ndana vakanga vakatarirwa upenyu husingapere. Ndio vanotenda bedziva. Yes. Fadhali vasati pakuti vakatarirwa upenyu husingapere. Wala ndikati ipedze. Ndazviitira kuti tikaparidza nyaya iyi tikairekodha like this, tinenge tiine a certain foundational teaching yatichashanda nayo in future pamusoro pekuti vanhu vanenge vaine mubvunzo. Ndaita nguva yakareba ndichibvunzwa mubvunzo, but I have never really preached about it, and I think this question and answer ichatibatsira tigozove nekunzwisisa pamusoro pezvinhu izvi. Vakafa ndaanani uye kuti vanhu vakafa sei, nzvimbo dziripo ndedzipi, vanenge vakafa vari kuenda kuHadesi ndokunochengetwa mweya yavo. Asi kana kutonga kwauya, kana kutongwa kwauya, vachabuda muHadesi vopinda mudziva romoto. Saka taziva kunoenda vanenge vakafa. Kana vafa vanoenda kupi? Taakuda kuziva vapenyu kuti kana vakanga vavata vanoendepi, vapenyu havafa. Nditi taakuzviziva. Hallelujah. Pandei pavhesi ya 19 ya Luka 16 titsvage kuti mweya yevapenyu inoendepi. Mumwe mufumi wakanga aripo waipfeka nguo tsvuku nemicheka yakanaka. Yes. Nokufarira zvakaisvonaka misi yose. Yes. Zvino mumwe murombo wainzi Razaro wakanga aina maronda mazhinji. Yes. Akaiswa pasuo rake. Yes. Achida kuzvigutisa nezvaiwa patafura romupfumi. Yes. Kunyange nembwa dzaiuya dzichinanzva maronda ake. Yes. Zvino murombo wakati afa, vatumwa vakamuisa pachipfuva chaAbhurahama. Mupfumi akafawo akavigwa. Zvino ari paHadesi, ari pakurwadziwa, akatarira kumusoro akaona Abhurahama ari kure naRazaro ari pachipfuva chake. Akadanidzira akati, Baba Abhurahama, ndinzwirei ngoni, tumai Razaro kuti anyike muromo wemunwe wake mumvura, atonhedze rurimi rwangu, nokuti ndinorwadziwa nomurazvo uyu womoto. Abhurahama akati, Mwana, funga kuti wakapiwa zvakanaka zvako paupenyu hwako, naRazaro saizvozvo wakapiwa zvakaipa, asi zvino iye unonyaradzwa pano, iwe unorwadziwa. Mazvita tinoona zvakare kuti parable iyi ichada kuparidzwa, asi inotaura zvakare kuti mutadzi akafa anoenda kuHadesi. Mazvionawo. Ande pa 2 Corinthians chapter 12 titangire pavhesi 1 tione kuti mweya yevanenge vachitenda kana vavata vanoendepi. Ndinofanira hangu kuzvirumbidza. Ndingade kuti ndizvirumbidze kunyange zvisina kunaka, asi hazvina kunaka. Apostori aive vazwa vanoshavisa. Asi hapana, ndinoda kumbozvirumbidza mchana kunyange zvazvo ndichiziva kuti hazvina kunaka. Asi ndichasvika pazviratidzo nezvakazarurwa zvaShe.
pane zviratidzo zvajesu zvaakandipa ndokusaka ndati ndingade kuzvikudza asi kunyange zvisina kunaka. ndinoziva munhu uri muna Kristu. Pauro unoziva mumwe munhu ari muna Kristu. ava makore ane 14 apfuura. Munhu uyu zvakaitika 14 years ago. kana zvakaitwa muviri kana kunze kwomuviri handizivi. Handisi kunyatsoziva kuti zvinhu zvakaitika ndiri munyama here kana kuti ndisiri munyama, asi Ishe anoziva. Mwari unoziva. Yes. munhu akadai wakakwidzwa kudenga rechitatu. Munhu uyu akaenda ku3rd heaven. uye ndinoziva munhu akadai. Munhu uyu ndomuziva. kana zvakaitwa nomuviri Kuti zvakaitwa mumuviri kana kunze kwomuviri kana kuti ndiri kumweya handizivi. handina idea. Mwari unoziva. Mwari anoziva. kuti wakakwidzwa muparadhiso. Akaenda kuparadhiso. akanzwa mashoko asingagoni kutaurwa. Kune mashoko ariko aakanzwa munhu iyeye, asi munhu haabvumidzwi kuataura. asina kutenderwa munhu kuti areve. Munhu haana kutenderwa kuti areve. pamusoro pemunhu akadai Pamusoro pemunhu uyu ndichazvirumbidza. ndingade kuzvirumbidza, asi pamusoro pangu asi pamusoro pangu handizvirumbidzi. handizvirumbidze, asi pamusoro peutera hwangu bedzi. asi ndingangozvirumbidza pamusoro peutera hwangu. nokuti kana ndichida kuzvirumbidza Mazvitenyu. Saka uchaona kuti ukasachenjera ungatofunga kuti Pauro ane mumwe munhu waanoziva akaenda kuparadise. Ndiye Pauro akaenda kuparadise. yes. Asi waenda ndokuziva kuti kuvaJudha ukavataura kuti ndakambobuda munyama, unobva watakwa namabwe ukafa. Ukumura Mwari waguta. Wakaenda kupi? Utipe mafuta acho wakatotoreko. Kana maaudio. Zvawakanzwa zvauri kuti wakarambidza kuzvitaura wakazvinzwire kana usingabvunze kuzvitaura. Kana zvaisafanira kutaurwa uri kuzvitaurire. Saka pane nyaya dzakawanda dzinoitika ipapo. But ndaiverengera kuti muone kuti ati munhu uyu akaenda kudenga rechitatu, ku3rd heaven, ndokubva azotaura kuti akaenda kuparadise. Zvoreva kuti 3rd heaven inonzi zvakare paradise. yes. But aigotaura seiko kuti kune denga rechitatu? Ko rechipiri nderipi? Denga rechipiri riripo. Denga rechipiri riripo. Kana vanhu vachitsvaga denga rine malayers aro. Denga rekutanga the first heaven. Hallelujah. The first heaven iri kunzi denga rekutanga nenyika yekutanga zvapfuura. Ndakaona Jerusalem itsva. Denga rekutanga, it is the extraterrestrial environment. Atmosphere. Do you know the denga rechi? Rekutanga. Kana tikati shiri iri kubhururuka mu atmosphere umu mhepo matiri kuti mu atmosphere mu Bible rinonzi chi? Rinonzi heaven irori. Hallelujah. Amen. Ichokwadi here imi vanhu vanotiwo hande ku Genesis 1 tinoona kuti ichokwadi here da vamwe vanozongoti asi vachiti rega arikurasika uripo vazviona kupi anasika anobotaura zvakachokwadi but anozonyanya kuwanza zvinhu zvacho paanga achiti atmosphere inonzi heaven ndonhema chaidzo dzasatani. Hakuna zvinhu zvakadaro, inogonzi heaven sei? Saka kana shiri dziri mudenga dziri kuti dziri muheaven hazviite, it doesn't make sense. Amai mwana munozvionawo sei? Unoona kuti akwai munomirawo ipapo sei kana achirasika? Ndichikumira kazvangu asi anomborova tozopesana pano nepano. Vanhu vasikatendere ndovataurirawo hatende. Genesis chapter 1 verse 6. Mwari akati nzvimbo ngaivepo pakati pemvura. And God said, let there be a firmament between the waters, kuti iparadzanise mvura nemvura. so that it can separate the waters that are above from the waters that are below. Mwari akaita nzvimbo akaparadzanisa mvura yakanga iri pasi penzvimbo. And God made the firmament to separate the waters that were below from the waters that are above. Nemvura yakanga iri pamusoro penzvimbo. Yes. Zikaita saizvozvo. And it was like that. Mwari akatumidza nzvimbo akati denga. And God called the firmament heaven. Mwari akatumidza firmament kuti kudi denga. But ku Genesis 1:1 kwambeke kwanzi, in the beginning God created heaven and earth. Hallelujah. Mukutanga Mwari akasika denga nenyika.
ndobva azosika firmament yaitwa zvikanzi iheaven futi iyo. Haleluya, amen. zviri kunzwika. Saka unogona kunetseka hako, asi hatidi kuti unetseke nekuti tichida kuti uzwisise chokwadi. Andeipa Genesis chapter 1 ipapo. Andeipa Genesis chapter 1 tione kuti ngativerengerwe hii verse 20 ne 21 da kuti muone kuti zvechokwadi atmosphere inonzi heaven. Mwari akati mvura ngaiburise zvipenyu zvizhinji, Yes, neshiri dzibhururuke pamusoro penyika munzvimbo yedenga. andimazvona. Shiri dzibhururuke in the open firmament of the heaven. Shiri dzibhururuke pai muheaven. Hallelujah. Amen. Saka heaven yechipiri, the second heaven. Hallelujah. Tati kune first heaven and koita second heaven, koita third heaven. The first heaven is this one, the atmosphere. Dio heaven yekutanga iyoyo. The third heaven is paradise. Paradise is the third heaven. The dwelling place of God is that which is called the second heaven. The second heaven nechikonzero chei chekuti munopinda mairi kana mabuda mune imwe. Amugone kupinda mu second heaven musina kupinda mu first heaven. Saka kuti ndakaona nyika, ndakaona Jerusalem idzvari chiburuka. Nekuti nyika yekutanga nedenga rekutanga zvakanga zvene sei? Zvapfuura. Zvakanga zvapfuura. Yes. Verenga Peter wechipiri chapter 3 munzwe nyaya yedenga rekutanga nenyika yekutanga. Verse 8. Tangire verse 1. Second Peter chapter 3 verse 1. Vadikanwa, iyi ndiyo mwadhi yechipiri andinokunyorerai zvino. Yes. Pane idzi dzose mbiri ndinomutsa ndangariro dzenyu ndichikuyeuchidzai. Yes. Kuti mugorangarira mashoko akataurwa kare navaprofita vatsvene. Yes. Nomurayiro washe. Yes. Onesi. Yes. Wamakapiwa navaapostora venyu. Yes. Pakutanga muzive henyu chinhu ichi. Pakutanga muzive henyu chinhu ichi. Mazuva okupedzisira. Namazuva ekupedzisira. Vaseki vachauya vachiseka. Vaseki vachauya vachiseka. Vachifamba nokushiya kwavo. Vachifamba nokuchiva kwavo. Vachiti chipikirwa chokuuya kwake chiripiko zvino. Yes. Nokuti kubva pakuparara kwamadzibaba. Kubva pakuparara kwemadzibaba. Zvinhu zvose zvinongoramba zvakaita sezvo zvakanga zvakaita. Zvinoramba zvakaita sezvazvanga zvakaita. Kubva pakutanga kwokusikwa. Kubva pakutanga pekusikwa. Nokuti vanokanganwa nebhoni chinhu ichi. Vanokanganwa nebhoni chinhu ichi. Kare denga raivapo. Denga raivapo kare. Nenyika yakabudiswa mumvura. Nenyika yakabudiswa mumvura. Yakaitwa nemvura. Yakanga iri mumvura. Neshoko raMwari. Yes. Nazvo nyika yaivapo nguva iyo. Yes. Yakafukidzwa nemvura ikaparadzwa. Yes. Asi denga riripo zvino. Asi denga riripo zvino. Nenyika. Nenyika iriko zvino. Zvakavigwa moto. Zvakaita sei? Zvakavigirwa moto. Zvakavigirwa, zvakachengeterwa moto. Denga ririko iko zvino, nenyika iriko iko zvino. Zvakachengeterwa kuti zvigopiswa mudziva romoto. Neshoko ireri. Neshoko raMwari ratiri kuparidza. Zvinochengeterwa zuva rokutonga. Zvakachengeterwa zuva rekutongwa. Denga rekutanga rikuda kutopiswa. Ha, ende pavhesi, muri pavhesi ani ipapo? Verse 7. Ende pavhesi 8. Asi vadikanwa, musakanganwa chinhu chimwe ichi. Uchakanganwa chinhu chimwe ichi. Kuti kunashe zuva rimwe rakaita samakore ane chiuru. Unto the Lord one day is like 1,000 years. Namakore ane chiuru sezuva 1,000 years rimwe. is like a day. Ishe haanonoki. The Lord is not slow as some count slackness. Sezvinoreva vamwe vachiti unonoka. Hanzi anononoka. Asi uno mwoyo murefu kwamuri. Nokuti haadi kuti vamwe varashike. Yes. Asi kuti vose vatendeuke. Anda kuti vese vanofanira kuponeswa vagotendeuka. Asi zuva raShe richauya sembavha. Zuva raJesu richauya sembavha. Naro denga richapfuura nokutinhira kukuru. Denga richaita pass away nekutinhira kusingaite. Nezvedenga zvichaparadzwa zvichipiswa. The elements thereof shall melt in fervent heat. Nenyika namabasa ari mairi achapiswa. Nyikawo nemabasa ari mairi achapiswa. Izvi zvose zvichaparadzwa saizvozvo. Yes.
imi munofanira kuva vanhu vakadiniko pamufambiro wenyu mutsvene nokunamata Mwari. Mazvita ande paRevelation 21 verse 1 and 2. Denga rekutanga iri ratinoona. Zvino ndakaona denga idzva nenyika itsva. Wakaona a new heaven and a new earth. Nokuti denga rokutanga nenyika yokutanga zvakanga zvapfuura. Negungwa rakanga risisipo. Right, mazvita. Ndofunga tabata nyaya iyi zvakakwana. Saka denga rechitatu ranzi paradise naPauro inzvimbo iri pazasi pe second heaven, asi isiri mu second heaven. Unofanira kutanga watobuda mudenga rekutanga kuti ugopinda mudenga rechipiri, second dimension yezvinhu zvaMwari. Saka muchiona paGenesis 1 panzi in the beginning God created the heaven and earth. Pa verse 6 pachibva panzi akacreata firmament, akabva zoiti heaven zvakare. Zvino muGenesis chapter 1 mune maheaven maviri. Mune heaven iri pa verse 1, poita heaven iri pa verse 6 kusvika pa 8. Saka heaven yechi2 haisi iri pa chapter 1, haisi iri pa chapter 6 and 8. Iri pa chapter 1, no verse no heaven yechipiri. Mukaverenga kubva pa chapter 2 ya Genesis kunosvikira pa bhuku ya Malachi, hapana chiri kunyatsorehwa pamusoro pe heaven iri pa verse 1. Zvese zviri kutaura pamusoro pe heaven, heaven iri pa verse 6 kusvika pa verse 8. Ndavanozotaurirwa zveheaven iri pa verse 1, vanhu vanenge vapinda mugadheni nyowani. Ndavanhu vachingopedza kusikwa vakabva vaiswa mugadheni rekutanga. Nyamba gadheni iri rakanga riri mucherechedzo wegadheni cheyero raMwari. Gadheni raMwari iNew Testament. Amen. Muna Adamu arimo imomo futi nemukadzi wake. Ndo vanotaurirwa zveheaven iri pa Genesis 1 verse 1. But Adamu kutanga akanopinda muheaven iri pa verse 6 to 8. Hallelujah. Saka mweya yevanhu vanenge vafa inoendepi? Revelation chapter 6 verse 9. Wakati azarura chisimbiso chechishanu, wakaonei? Ndikaona panyasi peatari. Wakaona pasi peatari yaMwari mweya yavanhu vakanga vaurawa nokuda kweshoko raMwari. Ndakaona mweya kwete vanhu. Akaona chi? Mweya. Akaona mweya yevanhu vakanga vakaurawa nekuda kweshoko raMwari, nokupupura kwavo kwavakapupura, uye vakaurayirwa kupupura Jesu kwavaipupura nako. Vakadana nenzwi guru vachiti, vakadana nezwi guru vakati chiiko? Tenzi mutsvene wazvokwadi. How long, Lord, true and faithful? Ucharega kutonga vanogara panyika nokutsiva ropa redu kusvikira riiniko? Vakanga vachikomplena kuti anonoka kunotonga vari panyika. Takadeurwa ropa redu tichideurirwa zita renyu rataipupura. Iye akavaita sei? Ipapo mumwe nemumwe wavo wakapiwa nguo chena. Mumwe nemumwe wavo akapiwa nguo chena. Vakaudzwa kuti vambozorora chinguva chiduku. Zvikanzi mbozorora ikwe chinguva chidiki. Kusvikira vamwe varanda pamwe chete navo nehama dzavo dzaifanira kuurawa saivo varinganiswa vose. Pane migenge isati yaurayirwa vhangeri yatakamirira. Ko madiko vachengeta vasaurayirwe zvikanzi aiwa ndo programu yacho. Rine vanhu varinofanira kunzi varifire vhangeri iyi nekutambudzwa nekuda kwaro. Amen. Saka imimi imbogarai pasi peatari tokupai nguo chena munyarara makadaro. Havana kuonekwa vari kudenga kuna Mwari, vakaonekwa vari pasi peatari. Tukaverenga chapter 4 yese yaRevelation hamuna kana wedhi reatari. Johana achitaura zvaakaona, akaona uyo anga akagara pachigaro nezvisikwa zvina zvinomira pamberi pake ne24 elders dzinogara around iye. Haana kana atari 1 yaakaona, asi anozoti ndakaona vanga vakagara vakanga vari pasi peatari, under the altar. Nyamba altar inongoreva nzvimbo inogara Mwari. Pa altar ndo panenge paine representation yaMwari. Saka kudenga hakuchaita altar, iye Mwari ndiye atari yacho. Saka paari kuti ndakaona vari pasi peatari, ari kuti ndakaona vari pasi paMwari. Paradise iri below heaven. Ichada kuparidzwa nyaya. Ukada kudzidza denga zvakanaka-naka kugere Mwari, hatimboridzidza tikarinzwisisa,
asi pane kudzereteta kwatakatenderwa zvishoma zvatakanzi tidzidze. Uchanoona kuti kudenga chaiko chaiko haisi nzvimbo yamuri kutarisira kunopinda sezvatakaita panyika pano. Kana uchipinda maMutare unoona makanzi welcome to Mutare, city of Kadoma, welcome Ziyu. Haasiriwo mapindirwo anoitwa denga iwayo. Ukanzwisisa zvakanaka uchatoona kuti Mwari ndiye denga racho. Yes. Idzodzo hadzimhanywe zvadzo, dzinoda kuparidzwa zvishoma nezvishoma pamunenge mazarurirwa mazuva iwayo, mobata ipapo kumwe mosiyana nako. Zvinhu zvese zvakaonekwa naJohani zvichinzi zviriko, muchashamiswa muchisvika kudenga muchishaya kana 1. Hari kukutaurira. Saka mutarisira kunoona ndiro iri pamberi paMwari ine zvinonhuhwira minyengetero yevatsvene. Mune shuwa? Hakuna ndiro kudenga. Mafigures airatidzwa munhu ari kunzwisisa achiri panyama. Amen. Kuti ataure zvinhu zvakavanzika asi zvichishandisirwa zvaanoziva. Haazvizive John zvinhu zvaakaona, akazvifananidza nezvinhu zvaanoziva. Zvafanira munhu anenge aona nzou asati amboiona kuti ataura kuti ine mazinzeve, haazvizive kuti inzeve. Anenge aiti nzou ine rusero kusaido nerusero kusaido. Iyo kana usina kukwana unototi ndikaona nzou ndichaona ine rusero rwaro masero maviri, rimwe kuleft rimwe kuright. Izvo harisi rusero, inzeve. Kungoti wewe hauzvinzwisise masikirwo ayo akaitwa. Kana ukanga usinganzwisise trunk yenzou unoti ine hose pipe kumberi. Izvo haisi hose pipe, inotori trunk. Ndo zvakaitwa John. Zvinhu zvizhinji zvakaonekwa naJohn zvinotoda kuti sei kududzirwa. Amen. Zvese zvaanoti ndakaona chimwe chisikwa changa chakaita seshumba, chimwe changa chine musoro unenge igu. Hakuna zvinhu zvakadaro kudenga. Zvinotoda kududzirwa zvinhu izvozvi izvi. Zvina matheologians ari kudzeretera zikamberi. Hanzi chimwe chisikwa chinomira pamberi paMwari ndiPauro, chimwe ndiJohani, chimwe ndiPeturo, hanzi chimwe ndianiko. Komana, munogoti Peter ndiye chimwe chisikwa seiko? Iye Johani akachiona Peter achiri pano panyika pano. Unorasika seiko? Ukavabvunza ma24 elders vanenge vaiti ma24 elders vanhu vakatorwa panyika nguva yekudhara vakanzi ngavanorepresenta vanhu kudenga. Haika. Ivi munorwara here? Izwi rekuti elder rinoreva kuti senior. Handitika? Hallelujah. Se zvazvinoreva. Hazvireva kuti akaona vanhu Johani vanga vari 24 vakagara around God. No. Vanhu kana mukavaverenga munotangira pachapter 6 pataverenga mweya yevanhu iri pasi pechigaro chaMwari. Saka kana mweya wako ukabuda munyama, ndikati mweya wako ndakuda sekunge mweya ndewenyama. Mweya muridzi wenyama yawauya nayo ukabuda munyama mandiri kuona, kana wakaponeswa uri mupenyu, hauende kuheaven kuna Mwari, unonopinda panzvimbo yanzi na Revelation 6 pasi peatari yaMwari. Ndo pari kunzi hatisi kugona kutangira vanenge vakavata naPauro kuona Jesu kuti auya. Ndaisu tiri kuti vanhu vari kumuka kuvakafa tichitarisa kumakuva kumbudzu. Jesu akauya zvitunha zvevanhu zvichamuka. Nyama iyi haisi kumuka iyi. Nyama iyi haina kwairi kuenda, ikatochererwa izvezvi zvatopera. Chiri kunzi chichamuka chidzoka kuno mumweya wako. Ende hausi kuuya kuzopinda munyama zvakare, uri kuuya kuzopiwa muviri waari kuuya nawo. Nekuda kwokuti paradise iri pasi peheaven, the dwelling place of God, anosara osvika kuno vemuparadise vatoudzwa kare master akwenda hande. Katibudei
haungatangire kuziva vari muparadhaisi kuti Jesu auya iye vachikuda muparadhaisi vachiuya kuno iye achibva kuheaven. Amen. Kana uri mupenyu uri panyama usati wavata rufu wakamira kudai so haungatangiri vakavata. Amen. Ndavanzori pa higher level kupfura pauri iwewe. Yes. Saka pane nyaya dzakawanda dziripo ipapa dzisiri ndo dzaidzi naPauro akarapidzwa mashoko iwayo kuataura nekuti kuparadhaisi ndichanoibata zvangu ndichaibata misikanzi kwanda kuita asi dakuti uzvione kuparadhaisi kana munhu aponeswa anenge ava muna Jesu uye Jesu anenge ava maari. Hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yaMwari nekuti mweya waMwari unogara mamuri. Nditaurire kuti kana mweya uchibuda mweya mutsvene anosara here munyama achienda kunochererwa nenyama iwo mweya uchienda kuparadhaisi usina chinhu. Nyamba paMatthew 28 vhesi ya 19 ne20 pane chinhu chakarehwa ipapo chikatadza kunzwisiswa navanhu pamusoro penzvimbo inonzi paradhaisi. Verengai Matthew 28 vhesi 19 and 20. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose muvabhabhatidze zita raBaba neromwanakomana yes neromweya mutsvene muvadzidzise kuchengeta zvese zvandakakurayirai imi. Yes. Tarirai ndinemi mazuva ese kusvikira pakuguma kwenyika kusvikira nyika ichiguma. Saka Jesu kana agamuchira munhu hagone kuti kana munhu iye akubuda munyama omuita abandon. Anofanira kuramba ainaye kusvikira nyika ichiguma. Amen. Zviri kunzwika? Amen. Saka kuparadhaisi kana ukanga waenda ikoko unenge uinaye ariko. Jesus is there in paradise. Panyika aripo kuheaven ariko. Vanenge vari kuparadhaisi vanenge vainaye. Vanenge vachiri munyama vanenge vainaye. Amen. Kana vazoenda kuheaven vanenge vainaye futi. But madimensions epresence yake mumunhu anosiyana nenzvimbo yaanenge ari. Amen. Ndokusaka Pauro akaparidza achidai pa 2 Corinthians chapter 5. Vanhu vakafunga kuti ari kuti kana munhu afa anobva aenda kudenga. Havana kuzviziva kuti ari kutaurei. Tangire pavhesi ya 1. Nokuti tinoziva kuti kana imba yedu yenyika tebhenekeri yedu ichipwanywa tine chakavakwa chinobva kuna Mwari. Kana tebhenekeri iyi ikapwanywa tine imwe imba iri kubva kuna Mwari yatichapfekedzwa. Imba isina kuvakwa namaoko. Iyoyo imba iyoyo haina kuvakwa namaoko. Isingapere. Haipere imba iyoyo. Iri kudenga imba iyoyo. Ndokuti tinogomerawo mairi. Tinogomera tiri mairi. Tichishuva kuti tifukidzwe neimba yedu inobva kudenga. Tinoshuvira kuti dai imba yedu ichabva kudenga yauya. Kuti kana takafukidzwa hedu tirege kuwanikwa takashama. Hatingawanikwe tisina chatakafuka. Yes. Nokuti nesu tiri mutebhenekeri iyi. Tiri munyama matirimu. Tinogomera. Tichiremerwa nayo. Tisingade kuti tikutunuru. Hatidi kuti tivate rufu munhu wese anenge achidai tikabhowa ndiri panyika. Asi kuti tifukidzwe. Asi kuti dai tapuwa muviri uri kubva kudenga tiri munyama imomo. Kuti chinofa chimedzwe neupenyu. Dai ichi chinofa chabviswa kwauya chine upenyu machiri. Zvino uyo akatigadzirira chinhu ichi ndiMwari. Wakatipawo rubatso romweya. Akatipa siu yemweya mutsvene. Naizvozvo tinotsunga mwoyo nguva dzose. Yes. Tichiziva kuti kana tichigara mumuviri. Tinoziva kuti as long as tiri munyama umu. Hatigari kunashe. Nokuti tinofamba nokutenda. Hatifambi nokuona. Yes. Tinotsunga mwoyo tichiti kuti zviri nani tirege kugara pamuviri. Zviri nani tibude munyama. Tigare kunashe. Tigoenda kunashe. Saka tinoshingairira kuti timufadze iye. Mazvita. Saka vanhu vanenge vakufunga kuti ari kuti tikabuda munyama tobva taenda kuheaven.
izvo ari kutaura presence yaChrist muparadise in another higher dimension. Amen. Saka vakati how long Lord true and faithful. Taverika ku chapter 19 so ndakaona anga akatasva bhiza jena anga ine zita ranga rakanyorwa pamanza yake yakanzi true and faithful. Pa chapter 6 verse 9 ya Revelation ponzi ndakaona mweya yevatsvene yakanga iri pasi peatari ikati how long Lord true and faithful. Vaitaura nemurume anonzi chii true and faithful. Ndiye anga akaonekwa pa chapter 19 zvikanzi anga akatasva bhiza jena anga ine rimwe zita risina munhu anoriziva asi iye amene. Saka ndiye akanga achiita sei achienda kundorwa ane tsvimbo yedare yaanorwa nayo anonzi true and faithful. Ndiani? Ndijesu Kristu. Ndiyo vaibvunza vari pasi peatari kuti muchanonoka rini kunotonga vakadeura ropa redu. Iye akavapa nguo chena so akavati mbonyararai kune vamwe vanofanira kuitirwa zvamakaitirwa vakapuwa nguo chena. Vaitaura nani? Na true and faithful. Saka pasi peatari true and faithful anowanikwa. Ndiye ari kunzi naPauro tiri kuti dai tabuda munyama taenda kunoona true and faithful. Amen. Asante wala zakadara. Ngatisimukei vakagara. Ndichada kupa mukana vatatu andi apologize kuti ndatora 2 hours ndichipindira mubvunzo mumwe chete. Nyaya isi yenguva, nyaya isi yekuwanda kwemibvunzo, nyaya ndeyekuwanda kwekudzwisisa. Chiri kudiwa kunzwisisa zvakazara. Zviri nani kuita dowe 1 rakaibva pane kuita 7 mambishi. Ufane nzara wakaatarisa. Handine 7 ndipo 1 asataibva. Get out. Patende zvedu kune 1 ane 1 rakaibva handipo mbayo 1. Saka vhangeri rinofanira kuibva handiti. Pakanzi vanhu vadye gwaire paseka pakanzi musaridye risina kuibva. Saka taida kuti dzidziswe kuti mweya yevanhu inoendepi kana vachinge vabuda munyama. Vaigone kuenda kudenga. Hakuna vhangeri yakadaro. Chesa akatoti ndichatoya ndikutorai. Ukaona munhu akaenda kudenga akanoona vanhu denga raari kutaura firmament ane mudenga maanga ari haana kusvika kudenga akasvika mudenga madenga akawanda zvoenderana nekuti uri kuteera rodeep ukateedzera the dark world unonopinda mune rimwe denga unopinda mune imwe heo yaunonoona ana Michael Jackson. Ukaona munhu aita akaenda kuheo akaona Michael Jackson haana kuenda kuheo akaenda kumwoyo wenyika akanosangana naSatani. Ndi waanga ainaye Michael Jackson. Iwewe ukaziva vhangeri zvakanaka vari vaungatotitaurira nezvavo vashumiri vaiparidza nhema newati wakaona Cobus zvaiita nani. Michael Jackson anga akafa kudhara kawo unogotaura zvaMichael Jackson unotaigorarama neiko. Titaurire pamusoro pevanhu vainyepa kuti vapenyu ivo vakafa. Ari pere mumwe ane mubvunzo kana kuti maguta kana uri mai uchipakuraka unofanira kuti azoti vana vachiri kudai here chikafu kuti vaakutambisa chikafu. Mumwe andotorerwa ndiro iye achingotamba. Uyai kumicrophone. Kana aripo mumwe bva wafamba uye asina kuti nguva yakareba handiti. I'm sure muda kubvunza a different question than mubvunzo wandanga ndichipindura izvezvi. Wanatibvunza yini? Pamawerengesa panzi mubhabhatidzwe muzita muti muzita ramwanakomana ramwanaBaba remwanakomana remutemo. In physical munhu anonga achitonyikwa mvura achibudiswa here mazuva achitaurwa sezvatinoona pese panobhabhatidzwa munhu ndo zvinonga zvitaurika. Munhu haabhabhatidzwe muzita raBaba remwanakomana remutemo. Munhu anobhabhatidzwa muzita raJesu Kristu. Mazwi akataurwa naJesu paMatthew 28 aitoreva kuvadzidzi vake nekuti vaizviziva kuti kana vabhabhatidza vanhu muzita raJesu Kristu iro zita raJesu Kristu ndiro zita raBaba neremwanakomana neremutemo. But pakubvunza kwenyu muri right anototaura
ndinokubhabhatidza muzita raJesu Kristu. Nekuti kana munhu achinzi ari kubhabhatidzwa muzita anenge achibhabhatidzwa in the title of Jesus Christ and also into Jesus Christ. Saka it is both anobhabhatidzwa muna Jesu zvichireva kuti anenge achipinzwa muna Jesu Kristu wacho, anenge achipinda murufu rwaJesu nekubuda pamwe chete naye muguva sezvinoriwa naRomans 6. But in as much as that is also happening, anofanira kutozvitaura kuti uno ndiri kukubhabhatidza muzita raJesu Kristu. Saka makaona Pauro pa 1 Corinthians 1 achiti makabhabhatidzwa muzita raPauro here, obva ati ndinotenda Mwari uye anobhabhatidza vazhinji venyu kunze kwemhuri yaCrispus naGaius. Saka kana munhu achibhabhatidzwa muzita raPauro anenge aitobhabhatidzwa achinzi muzita raPauro kana kuti muzita raJesu Kristu. Zvinofanira kutotaurwa namashoko. Ari pere mumwe ane mubvunzo? Ndakazvitaura musi weFriday, ndakapindira mubvunzo ndichitsanangura nyaya iyoyo. Kana muchida kuti muiwane zvakazara yebaptism munogona kuzotaura nako mune medium, maybe mangwana vanogona kukupai ka 30 minutes audio kacho kataitsanangura baptism. Bvunza henyu. Ndakubvunzo pa mamiriro eukama kuti pakati paMwari kunyanya naJesu, nokuti pane imwe nguva zvinoita sekunge Jesu ari panyika aitonamata kuna Mwari, zvati kudenga kwanga kuna Mwari asi ari pano panyika. Asi pane dzimwe nguva futi ukazvichita zvozoita kunge Jesu wacho ndiye Mwari wacho. Saka ipapo panonditi vhiringe mbichana sandanyatsopabatisani pakamira sei. Itai kuti muone madisk atakaita maquestion and answer matatu akateedzana kubva izvi zvichienda kumashure. Takabata nyaya iyoyo extensively, handiti? Takaibata ndofunga for the whole service sezvataita nhasi. Saka disk racho munofanira kuti muriwane. Asi ndoda kuti muzive kuti Jesu paainamata aisanamata semwana waMwari, aiparidza zvinofanira kuitwa nevana kuna Mwari kana vaitwa vana. Jesu ndiMwari, haagoni kunamata kwaari nekuti anoti Baba vari mandiri, ini ndiri muna Baba. Saka zvinhu zvakaitwa naJesu akazviita ari muranda. Shoko rinoti he took the form of a servant. Pane zvinhu zvakawanda zvaasingaite kana ari kuna Mwari. Jesus does not need to pray. Anoti basa randinoita iri ndira Baba vakandituma. Anoti Baba vangu vari pabasa, neni ndiri pabasa. Ndinotaura mashoko andakatumwa naBaba kuti ndiataure. Hapana chinhu chaaida kutaura naMwari nacho Jesu kuti Mwari anzi uri kutaura naKristu. Zvinhu zvese zvakaitwa naMwari kuna Jesu ari munyama nezvakaitwa naJesu kuna Mwari ari munyama zvaiparidzirwa vanhu kuti vanzwisise kuti vhangeri inofamba sei. He was praying as a servant and not as the Son of God. Ndiani mumwe ane mubvunzo zvakare? Alright, tinotenda Mwari. Jesu waida kuti kana taakunamata tigoteedzera manamatiro aita set precedents for sons of God. Tavagoziva kuti Baba vanotaurwa navo sei, akanga auya kuzogadzira vana. Saka zvaari kuita izvo zviya kana tikanga taakunyengetera tinogona kudzidza Jesu paainamata kuti ainamata achiti kudii, maissues aaisvitsa kuna Mwari akanga ari ndozvaaiita. He was setting an example for us. He himself, he doesn't need to pray because he is God. Haana authority yaanoti asvika panyika ino anozoti Baba ndakazosvika panyika musina kunazonditaurira pachena, pane pandava confused, tell me how to do it. Ndimwari chaivo. Saka regai ndinamati kufunga tawana mhinduro yakakwana pamusoro pemibvunzo yekuti munhu akafa anoenda mubvunzo haufaniri kunge wakadaro. Munhu haafaniri kunzi akafa anoende, anofanira kunzi munhu akafa anoenda kuri kuendwa nevanhu vakatofa kare, kuti vanozofa. Kana munhu achinge abuda munyama anenge asina kufa, anenge avata. Baba ndinokutendai mazvita henyu nekuda kwevari pano
uye neshoko renyu. Pane zvinhu zvikuru kunzwisisa zvatisingere kuona mumagwaro enyu, zvatinoona kuti mweya mutsvene unofanira kutidzidzisa tichigoziva kuti vhangeri yenyu inoparidzwa sei. Tiri pano manheru ano tichikutendai, tiri kuwana kunzwisisa kwakakwana kuri kutibatsira pakuvhiringidzwa kwatanga takaitwa kare. Tanga tiina masawi evhangeri atanga takatenda aitaura zvinopesana neshoko renyu. Imi mucharuramisa vose vanenge vanatswa neshoko renyu pakuonekwa kwenyu. Muchauya kuzotora kereke yenyu pamutambo wenyu wokuwana nekurugwayana, muchienda nayo kumusoro kudenga. Tinozviziva kuti makativimbisa, mukatisira pledge yamweya mutsvene. Tiri kutenda kuti tiri boka ramakasaura kubva kuvazhinji, muchida kutipa upenyu husingaperi mazita yenyu nemunhu wese ari pano, uye kuti dzidziso iyi ichararama iri maari kusvikira achibviswa panyika ino. Mazita Jesu kudzwa ine musingaperi. Amen. Haleluya. Totenda Mwari. Kana uripo unoda kutendeuka, uri kuti shoko ndarinzwa rataura kuupenyu hwangu, ndinoda kuti ndiponeswe naro. Kana uripo famba uye kuno, famba uye kuno izvezvi. Uri kuti ini ndanga ndakafa, asi ndiri kuona kuti Jesu wandipa shoko randinofanira kuponeswa naro. Mira yapa my brother, ngativaomberere maoko, ngativaomberere zvakare. Koma vauya, kana ari pomwe zvakare famba uye